Baba, tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Mwari, tinonamata, tinokumbira mweya mutsvene. Baba makanaka, Ishe ndinokutendai panguva ino Ishe Kristu, ndinokumbira nyasha dzekumusoro kudenga. Baba, tinotenda masikati anhasi, tinotenda mweya mutsvene. Tinokutendai Baba makanaka, munoshamisa. Muri Mwari Ishe Kristu, makatida tisati takuzivai. Mwari samasimba, tinouya pachigaro chemutsa, chigaro chemuchinjikwa. Pamuri Mwari wangu Baba, ndo pane nyasha dzose. Mwari maita yenyu masikati anhasi, madekwani anhasi, mangwanani anhasi, nzvimbo dzakasiyana siyana. Mwari tinotenda nekuti muri Baba makatirangarira tisati takuzivai. Muri Mwari Baba vakatida, mukatizodza, mukatipa mweya mutsvene wokuti utaure matiri Ishe Kristu Baba. Baba, tinotenda, tinoziva kuti Ishe Kristu Baba tiri vatadzi. Baba, ndinouyawo pachigaro chemutsa ndichikumbira nyasha yekuregererwa semuranda wenyu. Ndinoziva Baba, ndinoresva nekuda, nekusaziva, nekuziva kana nekusaziva. Asi Mwari, ndiregerere ivo Ishe Kristu, mundichenese. Nekuti munotaura mushoko renyu Baba kuti Baba tese takatadza tikasaona kubwinya kwaMwari. Mwari, tinotenda, tinoziva kuti Mwari Baba hapana anoziva mwaka nenguva. Hapana anoziva Ishe Kristu kana ngiro dziri kumusoro kudenga, kana vatumwa vari kumusoro kudenga, kana iyemi Jesu Kristu wamene hamuzivi. Asi ivo Baba voga ndo vanoziva Baba pamuchauya imi mambo wedu kuuya kuzotora vatsvene venyu. Mwari, tirangarirei, mutipewo Ishe Kristu nyasha dzekururamiswa nemwi. Tigonesei Mwari wangu Baba, tinotenda, tinouya pamberi penyu Baba tichikumbira kururamiswa nemi. Mamuri Ishe Kristu Baba ndo mune kururamiswa kwese. Baba, pindai mukati mehana dzedu, mutaure nesu. Tigotendawo iwo mweya mutsvene wamakaisa mukadyara mukati menyama dzedu kuti Baba tive tinopupura kuuya kwenyu. Mwari makanaka, Ishe wangu, ndinonamata nekutenda. Baba, tinogamuchira nyasha dzenyu panguva ino. Tinotenda zivo yenyu Baba yamakazodza pamberi pedu kuti Baba tikurangarirei Baba, tirambe tichikukura Ishe Kristu nekutaura pamusoro peIshe Kristu pemweya mutsvene. Baba, tinonamata masikati, mangwanani, madekwani, tichikumbira mweya mutsvene Baba kuti uye ugare patiri, nekuti tinoziva kuti Ishe Kristu mweya yedu inoda kururamiswa nemi. Baba, musatisiya tiri toga. Shoko renyu rinotaura Ishe Kristu kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya18, kurasika kwevahedheni nekuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva pamusoro. vaRoma vekutanga chapter 18, nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pakusada Mwari kwose nekusarurama kwavanhu vanodzivisa chokwadi nekusarurama, nekuti izvo zvisingazikanwi zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nekuti Mwari akazviratidza izvo kwavari. Nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake guru risingaperi noumwari hwake, zvinoonekwa kwazvo zvichizikanwa pazvinhu zvose zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo, nokuti vaimuzivavo Mwari asi havana kumukudza saMwari, asi havana kumukudza kana kumuvonga, asi vakafunga zvisina maturo, vakaita zvakaora, vakaonekwa mweya yavo yakasviba, vachitiwo vakachenjera, asi mukati mavari mapenzi. Vakashandura kubwinya kwaMwari, vakakufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhururuka nezvine makumbo mana. Saka Mwari mukuchiva kwomwoyo yavo akavaisira kusvina, kuti vanyadzise miviri yavo avo vakatendera nezvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata chisikwa kudarika musiki iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Saka Mwari akavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurumewo vakaisawo basa ravakasikirwawo munhukadzi
vakakundwa munyama yavo newakaipa. Mwari tibetserei. Maita enyu Mwari tinotenda. Nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya mutsvene nesimba renyu Baba ngazvive nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Dai nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya mutsvene nesimba raJesu Kristu zvaramba zvinesu kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Toda kutenda Mwari masikati anhasi. Tichatenda Mwari nemashoko makuru avachatidzidzisa. Tichaverenga ndima dzakati kuti dzichaita kuti mweya mutsvene uve utidzidzise. Nekuti chatinodzidziswa naMwari ndechekuti tinofanira kuti tive tinodana, nekuti rudo rwaMwari ndihwo kuti tidane. Tive tinomira nekutenda uye tive tinonzwisisa kuti Mwari vamene ndo Mwari vane simba rekugona kutisunungura nekugona kutiisa pachitsidziro chetembere yavo, nokuti ndo nyama yavo. Ivo vakauya vakacharidza simba ravo kwatiri, kuti tirege kuva nepembedzo mukati mekurarama kwedu, asi tive tinoziva nekutya, uye tive tinorarama nenyasha dzose dzavakatoramisa. Kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya19. Ngatiswederei nemwoyo wechokwadi. Naizvozvo hama dzangu, zvatisingatsungi kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativambira iye nekupinda kwake pachidzidziro chetemberi, ndiyo nyama yake, uye zvatiine muprista mukuru pamhuri yaMwari, ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi nekutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuti inatswe pahana yakaipa, nemiviri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka. Uye ngatichichengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Ngatirayirane timutsane mwoyo kuti tive nerudo nemabasa akanaka. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoonawo zvikurusisa kuti zuva raswedera. Saka Mwari dai vanga vatita zvakanaka, vagona kuramba vachitibetsera, tagona kuvandudzwa navo, tamira nekutenda, uye miviri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka, uye tive tinomira nekutenda nekubwinya. Tive tinonzwisisa kuti ivo vamwene vakatidanira kuti tive tinorerutsirwa mitoro yedu, tive tinounganirwa nenyasha dzavo pachidzidziro chetemberi yavo. Rudo ndihwo kuti tidani, nekuti kana tidana ndokutinzi tiri vana vaMwari. Ndakambokota ndima iyoyo kuna Johani wokutanga chapter 4 kubva pavhesi ya8. Ndakaibata ndima iyo, ndinoida kwazvo, pamusoro pedzidziso dzakanaka kwazvo pamusoro pekuti tinofanira kudana. Tsamba kukereke iri paPhiladelphia iri tsamba yakanyorwa nemurume ainzi Johani. Saka itsamba dzatofanira kuti kana tichinge tichiverenga zviya tive tinobata ndima nendima, uye tive tinovandudza mweya yedu kuti ive inofamba muchitendero chavo ivo Mwari. 1 John chapter 4 kubva pavhesi ya7. Rudo rwose runobva kuna Mwari. Vadikani, ngatidane nekuti rudo runobva kuna Mwari. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari anoziva Mwari, uye asingadi haazivi Mwari, nokuti Mwari ndigo rudo. Saka rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive noupenyu naye. Rudo rwuri pachinhu ichi, kuti hatizivi isu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Saka vadikani, kana Mwari akatida sezvaakaita, nesuwo tinofanira kutidanani. Hakuna munhu akamboona Mwari. Kana tichidana, Mwari anogara matiri, nekuti rudo rwake runokwaniswa matiri. Ndizvo zvatinoziva nazvo, kuti tinogara maari naiye matiri, nekuti akatipa uye akatizodza nemweya mutsvene. Dai Mwari vanga vatiropafadza. Saka ndoda kuti tichimbidzike kuenda kundima dzatichada kubata. Ndichaverenga tsamba kubva kuna muprofita Isaiah chapter 39. Musoro weshoko wanhasi, kurangarirwa naMwari kurasika kwaHezekaya. Rangarirai kuti takabata ndima dzakati wandei pamusoro pezvakaitwa naMwari pamurume anonzi Hezekaya. Hezekaya wakawanikwa nyasha naMwari pazvinhu zvakati wandei kwazvo. Ndikataura pamusoro pezvakaitwa kwaari, iye arwara kwazvo, ava panhovo. Isaiah muranda waMwari, nekuti Isaiah wakauya nguva yake iye Hezekaya.
rangarirai kuti mavambo ekuzvarwa kwaHezekaya kana tichitarangura mavambo ekuzvarwa kwevana vevanhu tinofanira kuziva kuti uyu wakabva papi, wakabva kupi, akatangira papi, uye tichiparidza nezvavo maridzo dzatoparidza nezvavo idzi munofanira kuti muwisise kuti uyu ndiani uye uyu anoreva chii pamusoro pevhangeri uye paakamira uye paakatangira ndepapi. Hatidi kuparidza vhangeri here kuti kana tichiparidza vanhu vobvunza kuti ko vhangeri iri rinorevei, nekuti kubvira pakutanga Abrahama anobereka Isaka, Isaki oberekawo Jakobho, Jakobho obereka vana vake vano 12 kubva kuna Simeon, kubva kuna Rubheni kusvika kuna Benjamin, kureva kuti Rubheni, Simeon, Levi, Judah, Gad, Dan, Naftali, Isaac, Zabulon, Asher, Joseph naBenjamin. Gururudzi gwakadiwa naMwari, gururudzi gwakarangarirwa naMwari, uye gururudzi gwakamira pakuchengetwa neropa raMwari. Tikataura ndima idzodzo tichiti isusu Jakobho achizobara vana vake 12 vandaverenga pana Judha ndo panozobarwa Perezi naZera. Zera ozobara Hezroni, Hezroni Ramu, Ramu Aminebat, Aminebat Nashon, Nashon Salmon, Salmon obara Boaz, Boaz na Obedi obara Obedi, Obedi obara Jesi, Jesi Davida, Davidi ndo panozobara Solomon, Solomon obara Rohabam, Rohabam obara Abija, Abija Asa, Asa Josaphat, Josaphat Joram, Joram Uzia. Uye wakurwa nemaperembudzi uya amira patemberi yaMwari achida kuparidza. Mwari vakati kwete, ndine vazodzwa vaRevhi vandakapa kuti vave vanomira paimba yaMwari, vanova ivo vakazvarwa naLevhi, which number 3 pakuzvarwa kwevana veIsraeri kubva kuna Rubheni, Simeon naLevhi. Saka Dhavhidhi obara Solomon, Solomon Rohabham, Rohabham obara Abija, Abija Asa, Asa Josaphat, Josaphat Joram, Joram Uzia, Uzia Jotham, Jotham Ahaz, Ahaz ndo zobara Hezekaya. Saka pana Hezekaya ndo patine nyaya yatichakurukura nhasi, mweya werisununguko kana kuti mweya waMwari watoda kunzwisisa kurasika kwake, asi Mwari vachimurangarira, nokuti pakurasika koga koga Mwari vanorangarira varanda vavo. Saka musoro weshoko wanhasi watichabata zvakadzamisisa kurangarirwa naMwari asi kurasika kwaHezekaya. Hezekaya wakanga ari murume wakanga apuwa nyasha naMwari, asi toda kuti wisise kuti pakurasika kwake uku pane zvidzidzo zvipi zvatinofanira kuti dzidziswe uye tive tinobata, uye Mwari wamene ave anotibetsera, ava anopinda matiri uye vataure nesu Mwari, vamire nesu uye tigone kutendeka pakunzwisisa simba ravo. Saka tichaverenga tsamba zvakatsetseka distinctly kuti Mwari wamene atiite vatsvene kwazvo, vatibetsere uye tigone kumira nekutenda, uye Mwari vatibetsere. Saka Mwari vachava nesu, vachatitungamirira ivo tichidzwawo shoko ravo richipinda matiri. Saka tichaverenga ndima kubva kuna muprofita Hezekaya pandima ya39. Tiverenge shoko iroro zvakanaka-naka, ndichaiverenga ndichaibata zvakanaka-naka kuti Mwari atibetsere uye Mwari amire nesu nekusingaperi. Saka ndichaibata ndima iyoyo muprofita Isaiah chapter 39 kubva pavhesi ya1. Nhume dzinobva Bhabhironi dzinoshanyira Hezekaya. Now rangarirai kuti Hezekaya wakanga ari mambo wakagadzwa ushe, akatanga kubata ushe aine makore 25, 25 years. Akava anorwirwa naMwari, akava anowanirwa nyasha naMwari. Takataura pamusoro pemambo wakanga achibva kunzvimbo ye Assyria wainzi iye Nebzaradheki. Wainzi not Nebzaradheki. Nebzaradheki wanga asiri mambo wakatumwa, asi kuti Nebzaradheki wakanga ari mutumwa wakatumwa na Nebukadnezar pakuzotogwa kwavo vana veIsraeri. But murume wandikutaura zvake ndi Sancharibu. Sancharibu ndiye wakaita mano ekuda kuuya kuzorwisa kana kuzogwa hondo nemurume anonzi iye Hezekaya. Tikataura kuti Sancharibu wakazouya akaburawa nevarume vakanga vakamira
vabva kudenga, uri mutumwa waMwari wakatumwa. Varanda vose vakanga vatumwa naye kuti ndai munoparadza murume anonzi iye Hezekaya, iri nhoroondo yekurwara kwake. Asi takazonzwa kuti Mwari vakauya vakamira kwazvo, vakauya vakakunda, vakauya vakapedza hondo yanga yatarisana nemurume anonzi Hezekaya. Tikataura tikati isusu kana munhu ukatarisana nehondo, hondo inorwiwa naMwari. Rangarirai kuti vana veIsraeri pavakanga vauya kuzokombwa Jehoshaphat, akombwa nevana vakanga vabva kuMount Seir, maAmmonites nemaMoabites. Bhuku yangu inotsanangura ichitiyo, ivo Mwari vakatuma mweya mutsvene vakati, iwe chienda unogara pamwana waJazel wakanga ari mupristi. Mweya mutsvene ndokuuya Jehoshaphat wanga akumbira zuva rose kuti ngativei tinouya tichikumbira nyasha kuna Mwari, let's consecrate ourselves, tizvitsaure pana Mwari. Vakatsanya, nyasha dzaMwari dzikava pamusoro pavo. Mweya mutsvene ukadzika kuna 2 Chronicles, vakoronike vechipiri chapter 20 kubva pavhesi ya15. Now wauya mweya mutsvene, shoko raMwari rikataura kuti musatya, musavhundutswa, nekuti izvi zvamuri kuona izvi imi zvamunofanira kuti mungoendai chete munongonomira mukati megwenga retroka, muchazoona zvamuchaitigwa naMwari. Vakamira, vamira. Bhuku yangu inotsanangura kuti rudzi rweMount Seir nerudzi rwemaMoabites vakatanga kurwisana, maMoabites neMount Seir vakapondana, asi maMoabites akatanga kurwisana nemaAmmonites. Rangarirai kuti maAmmonites nemaMoabites ndo vana vanozvarwa Loti paanozosangana nevana vake adhakwa vari mugomo, paya paanozoita dambudziko rokuti mukadzi waLoti anocheuka oshanduka kuita churu chemunyu. Takaiparidza iyoyo. Now zvose izvozvo gwagururungano rwokuti Mwari vave vanobudisa rudzi pamwana wemunun'una waAbhurahama ainzi Loti. But haisiriyo nyaya yatikuda kubata nhasi, inyaya yekuwanikwa nyasha. Asi gururungano rwemurume anonzi Hezekaya, kurangarigwa naMwari uye kurasika kwaHezekaya, ndo pane nyaya yanhasi. Saka toda kuti Mwari wamene atibetsere. Saka tichaverenga ndima idzodzo kuti Mwari vakubetserei uye vakupei ruvhenekero, kana kuti vakuve vanokupai rusununguro pamusoro peshoko ravo, uye muwo munogamuchira shoko iri rive rinopinda mukati mamuri. Saka tichaverenga kubva kuna Isaiah chapter 39. Tiibate ndima iyoyo sanicharebhuya ndanichingoikota zvangu kuna Isaiah uku chapter 37, paakazouya achizoburawa, akaurawa masikati machena, akafa. Vakatarisa mutumwa akadzika kubva kudenga, iye Mikaeri, akauya nehondo yekudenga, akaparadzwa. Saka hakuna chombo chinogona kurwisa iwe chikakunda, kana iwe ukagona kumira pamweya mutsvene, ukagona kukumbira nyasha dzekudenga kuti Mwari wamene vauye vakurwire. Mwari havasiri munhu vanganyepa, kana mwanakomana womunhu angatendeuka. Chavangareva vakasazadzisa, uye chavangataura vakasaita. Saka toda kuti Mwari vatibetsere. Saka ndichabata ndima idzodzo kubva kuna Isaiah 39 kubva pavhesi ya1. Ndichaiverenga ndima iyoyo. Nhume dzinobva Bhabhironi dzinoshanyira Hezekaya. Haleluya. Zvino nenguva iyoyo, regai nditange kuiverenga pavhesi ya39. Zvino nenguva iyoyo Merodharageni Bhadhinebhadhi mwanakomana waBhabhani mambo weBhabhironi akatuma tsamba nechipo kuna Hezekaya, nekuti akanga anzwa kuti airwara uye akaporeswa. Hezekaya akafara pamusoro pavo, akavaratidza imba yakanga iine zvinokosha zvake, sirivha nendarama nezvinonhuhwira namafuta anokosha, neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzekurwa nadzo, nezvose zvakanga zviri papfuma yake. Kwanga kusina chinhu mumba make kana mumusha wake wezvose chavasina kuratidzwa naHezekaya. Zvino muprofita Isaya akasvika kuna mambo Hezekaya akati kwaari, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Hezekaya akati kwavari, vakanga vabva kunyika iri kure, Bhabhironi, vachiuya kwandiri. Ipapo akati, uyu ndi Isaya,
vakaoneiko mumba mako? Hezekaya akapindura akati, vakaona zvose zviri mumba mangu, hakuna chinhu pakati pepfuma yangu chandisina kuvaratidza. Ipapo Isaya akati kuna Hezekaya, inzwa shoko raJehovha wehondo. Tarira, mazuva achasvika nenguva ino, zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira pazuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi. Hakuna chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Vamwe vanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka vachatapwa, vachava varanda muimba yamambo waBhabhironi. Ipapo Hezekaya akati kuna Isaya, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro. Akaiteiko? Nokuti rugare nezvose zviri kwandiri zvichavapo pamazuva angu. Dai Mwari vanga varopafadza kutaura kwamashoko ake. Saka murume wandaitaura zvako uyu ndinabzara ndi Merodhaki Bharabhani, mwanakomana waBharabhadhi, mambo weBhabhironi. Panguva iyoyo mambo vakanga vachitonga, tatohwa kuti wakanga ari Bharabhadhi, mambo weBhabhironi, asi wakanga atumwa yanga iri nhume yainzi Merobharadhikadhibhadhi. Akanga ari nhume, ari mwanakomana waBharani, wakanga achienda nenhume yeshoko randakupai. Saka vachienda vakanga vaine chinangwa chekusvika vachindozadzisa zvavaifana kusvika vachindoita. Vasvika, tatonzwa nhoroondo yezvavakaratidzwa, zveimba yake yaaigara, zveimba yaMwari, nezvose zvakanga zviri mukati meimba yaJehovha, nezvose zvainhuhwira, zvaipiswa zvinonhuhwira, akavaratidza. Toda kuwa futi tiverenge kuna Madzimambo chapter 2 kubva pavhesi Madzimambo 2 Madzimambo chapter 20 kubva pavhesi ya 12. Tichaiverenga ndima iyoyo zvakatsetseka kuti pateta kubata mharidzo tizive kuti mharidzo dzatiri kuverenga idzi dziri kubva papi. Now musoro weshoko uyu ukurwara kwaHezekaya nekupora kwakezve, asi tichaibata kubva pavhesi ya 12 tiibate zvakanaka-naka. Tichangobata kubva pavhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 20. Zvino nenguva iyoyo Bharabhadhi, mwanakomana waBharabhadhini, mambo weBhabhironi, akatuma iyi yava 2 Madzimambo chapter 20 kubva pavhesi ya 12. Zvino nenguva iyoyo Bharabhadhini, mwanakomana waBharabhadhini, mambo weBhabhironi, akatuma mwadi nechipo kuna Hezekaya, nokuti wakanga anzwa kuti Hezekaya waihwara. Hezekaya akavanzwa, akavataridza imba yose yaakanga ine zvinokosha zvake, sirivha nendarama nezvinonhuhwira namafuta anokosha, neimba yenhumbi dzake dzokurwa nadzo, nezvose zvakanga zviri papfuma yake. Kwakanga kusina chinhu mumba make kana mune imwe imba hayo yose chavasina kuratidzwa naHezekaya. Pavhesi ya 14, zvino muprofita Isaya wakasvika kuna mambo Hezekaya akati kwaari, ko, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Hezekaya akati, vakabva kunyika iri kure, Bhabhironi. Isaya akapindura akati, yava vhesi ya 15, vakaoneiko mumba mako? Hezekaya akapindura akati, vakaona zvose zviri muimba mangu, hakuna chinhu pakati pepfuma yangu chandisina kuvaratidza. Ipapo Isaya akati kuna Hezekaya, inzwa shoko raJehovha. Tarira, mazuva achasvika enguva iyo, zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi. Hakuna chinhu chichasiyiwa, ndo zvinotaura Jehovha. Vamwe vevanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka vachatapwa, vachava varanda mumba mamambo Bhabhironi. Ipapo pavhesi ya 19, ipapo Hezekaya akati kuna Isaya, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro. Akati, ko, ndizvo here kana rugare nezvokwadi zviripo hazvo pazuva rangu?
zvino mamwe amabasa aHezekaya nesimba rake nezvo zvakaitwa zvakanyogwa mukati mebhuku yaKoroniki. Now iyo taibata iyo toda kuti tichiverenga ndima yekupedzisira kuna Jeremiah chapter 26 pavhesi ya1. Now taverenga tikanzwa ndima yemashoko anga achinakidza kwazvo, toda kuti kuzongoibata tichirova, tisapedza nhambo yakawanda, tibate shoko iri zvakanaka zvakatsetseka distinctly kuti Mwari wamene atibatsire. Saka tichaenda nawo kuna Jeremiah chapter 26 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya10. Vanoda kuuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake. Saka izvi zvakanga zvataurwa naIsaya. Rangarirei kuti Isaya achipupura mashoko awa wakanga achipupura nguva Hezekaya ari mambo. But Hezekaya wakazobara Manasa, Amon, Josiah, Jeconiah, Joakim. Ndo panouya murume anonzi Jeremiah ane mashoko atiri kutaura. Asi manzwa kuti muprofita Isaya wati izvo zvichavapo kuvana vevana wawakabara iwe, ndo vachasangana nedenda rekutukwa kana rekutsamwiswa kana rekutambudzwa kana rekushungurudzwa. Vachatapwa vana wawachabara iwe, vagoiswa mukati medenda reutapwa ramambo weBhabhironi. Saka zvichitaurwa izvi panguva iyi tanga tatonzwa mashoko anga achitaurwa naMwari kuti panguva iyoyo wakanga ari mambo wainzi Bheri-Bhadhadhadhi, wakanga ari mambo waitonga nyika yeBhabhironi. Kureva kuti pavakazotorwa naNebhuzaradheki wandamboreva uya, achiuya atumwa naNebhukadhineza, ugwagurungano gwenyaya yanga yakatorongwa naMwari, nokuti gwakanga gwanzi naMwari guchaitika. Kana Mwari vataura chinhu havagoni kuuya vachindaani chitamba kaudzadzi nhema kaundani chisoma. Mwari havasomi zvavareva kana kuti zvavanenge vavimbisa ndo zvavanoita. Ndo saka ndakukoterai pa kuna Nyumere 23 pavhesi ya19 kuti Mwari haasiri munhu angataura chinhu akasazadzisa, kana mwanakomana womunhu angataura chinhu akasaita. Zvose zvavanenge vataura Mwari vanototi zvizadzisiwe, nokuti ndiMwari wanhasi uye ndiMwari wamangwana. So ndima dzataverenga idzi tadziverenga pamusoro pekuti taachida kuti iwe neni tive tinobata zvokwadi inotisa kudenga uye zvokwadi iri yemene. Now taverenga tsamba kubva kuna Isaya 39 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 8. Tikaverenga tsamba kubva kuna Madzimambo chapter 2 Madzimambo chapter 20 kubva pavhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 20. Now apa taakuda kuchiverenga murume anonzi Jeremiah kuna Jeremiah chapter 1 chapter 26 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 10. Taakuda kuchinzwisisa kuti chii chakazoitika. Now uye vakanga votaura izvi vari vana veIsraeri kwaari kuti Jeremiah ndakuura nokuprofita kwake, chii changa chaitika. Rangarirei kuti kana Mwari vati chinhu ichi ndoda kuti chiitike havagoni kuchishandura kuti chisute iwe uye kunakidza kwako iwe. Saka tara kuverenga ndima iyoyo kubva kuna Jeremiah chapter 26 kubva pavhesi ya 1. Vanoda kuuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 10 ndo panichangoverenga. Zvino pakuvamba kwokubata ushe kwaJoakim mwanakomana waJosiah mambo wavaJudha, ndosaka ndichikuudzai kuti Josiah ndiye anobara Joakim nana Joakim vachizobuda vachienda kuBhabhironi ndo rudzuku, ndo pane generation. This is now the 14th generation, the 28th generation, the 14th generation ndo pana Davhidha achibara Solomon, Rehoboam, Abijah. Tachiverenga ndima idzodzo. Joram, Jehoshaphat, Jotham, Ahaz, Hezekiah, Manasa, Amon, Josiah, Joakim, nana Jeconiah. Ndo pavanosvagwa apa. Saka ndo patiri kuverenga ndima iyi kuna Jeremiah now. This is now the 28th generation. But patamboverenga paya pamusoro paya, it was the 21st generation. Saka apa ndo pane ndima panozouya murume anonzi iye Jeremiah ndo aakutaurwa nezvake. Vaida kumuraya vari maIsraelites, vanoda kuuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake. Saka toda kuhwa ndima iyi vanoda kuuraya Jeremiah pamusoro pekuprofita kwake pavhesi ya 1. Zvino pakuvamba kwokubata ushe kwaJoakim tiri kutoverenga kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 10 ndima ya 26 yaJeremiah.
Zvino pakuvamba kwokubata kwoushe hwaJoakimu mwanakomana waJosaya mambo wavaJudha, shoko iri rakabva kuna Jehovha richiti, zvanzi naJehovha, mira paruvazhe rweimba yaJehovha, uudze maguta ose aJudha anouya kuzonamata muimba yaJehovha mashoko ose andinokurayira kuti uvaudze. Usatapudza kunyange neshoko ripi neripi. Zvimwe vangateerera vakadzoka mumwe nomumwe panzira yake yakaipa, kuti ndizvidembe pamusoro pezvakaipa zvandinofunga kuvaitira nokuda kwezvakaipa zvavo zvavanoita. Pavhesi ya4 uti kwavari, zvanzi naJehovha, kana musingadi kundinzwa kuti mufambe nomurayo wangu wandakaisa pamberi penyu, kuti munzwe mashoko avaranda vangu navaprofita vandinotuma kwamuri, ndichamuka mangwanani ndichavatuma, asi hamuna kuvanzwa. Zvino ndichaita imba ino ive shiro, neguta rino ndichariita chinhu chinotukwa namarudzi ose enyika. Vapristi navaprofita navana vose vakanzwa Jeremia achitaura mashoko awa muimba yaJehovha. Iyava vhesi ya7. Vhesi ya8, zvino Jeremia wakati apedza kutaura zvose zvaakanga arayirwa naJehovha kuti avaudze vanhu vose, vapristi nevaprofita navanhu vose vakamubata vachiti, zviro kwazvo uchafa iwe. Wakaprofitireiko nezita raJehovha uchiti imba ino ichava shiro, guta rino richava dongo risina anogaramo? Vanhu vose vakaunganira Jeremia muimba yaJehovha. Pavhesi ya10, zvino machinda avaJudha akati anzwa zvinhu izvi, vakauya vachibva kuimba yamambo vakaenda kuimba yaJehovha, vakagara pasi panopindwa pasuo idzva reimba yaJehovha. Ipapo vapristi navaprofita vakataura namachinda uye nevanhu vose vachiti, munhu uyu wakafanira rufu, nokuti wakaprofita guta rino zvakaipa sezvamakanzwa nenzeve dzenyu. Ipapo Jeremia wakataura namachinda ose uye nevanhu vose achiti, Jehovha ndiye wakandituma kuti ndiprofite imba ino seguta rino. Mashoko ese amakanzwa. Naizvozvo zvino natsai nzira dzenyu nezvamunoita, muteerere izwi raJehovha Mwari wenyu. Ipapo Jehovha achazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakareva pamusoro penyu. NaJehovha vanga varopafadza kutora kwamashoko avo. Now taverenga ndima dzakwana kuita idzo nhatu. Taverenga kubva kutsamba yamadzimambo vechipiri chapter 20 kubva pavhesi ya12 kubva pavhesi ya20. Tikazoverenga ndima kubva kuna Isaiah 39 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8. Tikazopedzisira nendima yatabva kuverenga iyi yatachibata kubva pana Jeremiah 26 kubva pavhesi ya1, tazoibata kuirova tikasvika pavhesi ya13, tichihwa musoro weshoko yaJeremia kuti vanoda kuuraya Jeremia pamusoro pekuprofita kwake. Asi naye yanga yakuzadziswa naMwari inyaya yakaitika kuna Hezekiah. Now Hezekiah ari mambo wakanga apuwa simba rekuti atonge vana veIsraeri. Hakuna munhu wakaita zvakanaka parudzi rwose. Vakanga vatanga sure kwake Hezekiah akava nekururama uye akava nekuzadzwa nemweya mutsvene, akafamba naMwari, uye wakaitigwawo nyasha mukurarama kwake nenguva yake nemwaka wake, kuti wakava nemuprofita ainzi iye Isaiah wakamira naye panguva yaakanga ari mambo. Na zvose izvi zvichitaurwa, tanzwa mashoko makuru ekuti Hezekiah agamuchira varume vakanga vabva Bhabhironi. Varume vakanga vatotumwa vanzwa kurwara kwaanga aitwa nako. Rangarirai kuti paakarwara iyo Isaiah 38 yatakakota yakubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8. Arwara murume anonzi iye Hezekiah. Hezekiah warwara, chinhu chaakagona kuita, wakaunzirwa mashoko ekurwara kwake akaateerera. Akauya nomuprofita ainzi Isaiah. Isaiah akauya kwaari akamuudza kuti, mambo wangu Hezekiah, nguva yenyu yekurarama yapfuura, makore enyu amapuwa naMwari ekuti muchirarama apera.
mava panguva manje yekuti maakuda kuti muchisvitsa nyama yenyu muvhu, mweya wenyu uchimirira kurindira kuuya kunouya kuzoita mwanakomana womunhu. Nyaya yazoitika yevayeni vabva kure uko, iyo yazotoitika, nyasha dzambovapo. Saka nyaya yekurangarigwa naMwari inouya ruzhinji kana Mwari vatomboona kuti nyasha ndakambokupayo ukadziona, uye wadziona kusatevera kwako kana kusaita kwako kana kusatenda madziri, izvi hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Murume uyu wakawanikwa nyasha kumasuruko, arwara denda rakamutambudza kwazvo. Isaya akatumwa naMwari kuti enda undoudza murume uyu kuti mazuva ako nemwaka yako yekurarama yapera. Hauchagoni kuramba uchirarama iwe nekuti nguva yekuti iwe uchisangana nemadzibambo ako yapfuura. Yanguva manje kuti iwewe uchiuya kwandiri. Iye ndobva agamuchira shoko iri, akatotaura kwazvo akati shoko ramataura ndarinzwa Jehovha wangu, uye handina kupokana nemashoko amungataura nezvamataura. Asi chandoda kunditaura ndechekuti ndoda kuti ndichitaura naMwari ivo vakutumai. Bhuku yangu yatsanangura kuti murume anonzi Isaya wakabuda apupura mashoko aya. Murume anonzi Hezekiah ndokufuratira, ndokutaura chidziro, ndokutarisana nechidziro chemba, ndopaanonyengetera munamato kuna Isaya chapter 38. Akuchiti kuna Mwari, chirangarirai henyu Mwari zvose zvandakakuitirai nezvose zvandakabata pakurarama kwangu. Ndanzwa mashoko amataura, uye ndaanzwa iyo yanga yava Isaya 38 pavhesi ya2. Hezekiah akatendeuka kumadziro, akanyengetera kuna Jehovha, akaudza Jehovha akati, dorangarirai henyu Jehovha kuti ndakafamba pamberi penyu nechokwadi nemwoyo wose, ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekiah akachema kwazvo. Pavhesi ya4 ndo patakazokotera paya ndikati ipapo shoko ndo parakasvika pamurume anonzi Isaya richiti, enda undotaura kuna Hezekiah uti zvanzi naJehovha naMwari wako, Mwari mupenyu, baba vaDhavhidha, ndanzwa kunyengetera kwako, ndaona misodzi yako, tarira ndichawedza pamazuva ako makore ane 15. Isaya akadzoka akamuudza. Shoko rikauya kuna Isaya achi muchivanzi chaHezekiah. Saka izvo zvichiitika, nyasha dzakaonekwa paari. Now, nyasha dzaonekwa paari, ava varume vakuuya manje vachisona ava, nekuti shoko rerufu rwake rwakauya ruchibva kumurume anonzi Isaya. Isaya akauya achimupa shoko rokuti vayeni vawapinza mupawo unovaziva here? Iye akati ndinovaziva kwazvo. Vabvepi vayeni ava? Akati ndavavona vati vabva kuBhabhironi. Vabva Bhabhironi, une ukama navo here vayeni ava? Iye akati havangotouya vanzwa kuti ndakarwara semarwariro aunoita kudai, nekuti kana warwara ukasatogona kuona vanhu vanogona kuuya vachikuona kana vachikushanyira muchipatara unotsamwa kwazvo. Mwoyo wako ndopaunogona kutorwadziwa kana kutoita maenemi kwazvo, kuti vangaregedza here kuuya vozvokwadi kuuya kuzondiona ivo vanzwa kuti ndarwara. But havasi vese vanouya kuzokuona panguva yako yekurwara vaine tarisiro yezvakanaka mukurwara kwako. Nokuti pane vamwe vanoti kana vabuda muchipatara vototi tarisai muone, douyai henyu munzwe zvaiwana ngwarati, waiti iye ijaya mufumi, nhasi wakotama, dhiripi wapfekegwa mukati metsinga, tatomuwana achirwara, ende hatitombofungi zvachose kuti uyo achapabudapo. Ndavakarwariro kacho hatina kumbovona wakambopona nekarwariro aka, nekuti mbiri yake yekurwara murume anonzi Hezekiah yakatofamba nekuti wakasvika kurwara pakufa. Na kana munhu arwara pakufa, vanhu vanofambisa shoko.
No, manguva ino nguva yekorona inoi. Mutungamiriri wenyika ino anonzi Boris Johnson wakarwara kwazvo. Zvikafamba kwete muno muBritain chete, asi pasi rose kuti Prime Minister weBritain, United Kingdom, arwara. Wabatwa neCovid-19. Ikabuda pa BBC, ikabuda pa Sky, ikabuda pa Channel 4, ikabuda pa ITV. Ndo pandakatumwa woina Mwari Apostle Michael Gabriel Prince iye ndiri kuparidza. Ndokutonyora rugwaro. Izvo tichitotaura kunzi havatanga vada kutaura nezvaBoris, haisiriyo nyaya. Nokuti vakanga variko vaprofita vaitozviitavo nguva yairarama madzishe aitonga nyika dzavaigara. Isaiah was not a king. Wanga asiri mambo. Isaiah wanga ari muprofita waiuya kuzozadzisa shoko rekuuya kwomwanakomana womunhu uye nekuzorarama ranga rei kuti ndiye uya anotaura kuna Isaiah 40 kuti ndini izwi reuya riri kuchema riri murenje, kurai nzira, makomo ngaafusigwe, nzizi ngadzivharwe. Achitaura kuti ndini izwi riri kuchema riri murenje, achiprofita pakuuya kwemurume ainzi John. Jesu akauya akapupura kuti kune vose vakaberekwa nemukadzi hakuna mukuru kuna Johani. Matthew chapter 11 mavhesi 8. Akati vose pane vakabarwa nembereko yemunhu mukadzi vakagomegwa, chero vangava nempupu chena, ose akagomegwa nemukadzi. Akabuda nepachiuno chomukadzi, hapana mukuru kuna Johani, asi iye muduku kwaari ndo mukuru kwaari. Jesu vakamupupura. No, akatotaurwa one murume anonzi Isaiah watiri kutaurawo. Isaiah akauya wakapupurawo pakuuya kwekuzvarwa kwomwanakomana womunhu kuna Isaiah chapter 9 mavhesi 6. Tarisai kwamuri mwanakomana, makapuwa jaya, makazvarigwa. Kwaari achava pamusoro penyika dzese, pamatundundu evatongi vose. Iye achava muchinda werugare, mambo wamadzimambo, the prince of prince, the mighty power, the everlasting father. Akamupupura. Now, zvose izvi achipupura akataura simba rakauya rikazadza iye murume anonzi Jesu Kristu. Saka panguva yaakanga achitaura nemurume anonzi Hezekiah, wakanga aine mashoko makuru, nokuti zvandiri kutaura zvakaitika kuna Isaiah chapter 9 achipupura pamusoro pekuuya kwokuzvarwa kwomwanakomana womunhu. Achimupupura nesimba rake guru, Isaiah chapter 9 pavhesi 6. Nokuti takazvarirwa mwanakomana, takapiwa mwanakomana, umambo hwake huchava pamafudzi ake, zita rake richanzi anoshamisa, gota, Mwari ane simba, baba vosingaperi, muchinda werugare. Izvi vachipupura vari Mwari, mweya musheni uchitaura pana Isaiah. Ndo mweya musheni wakanga uchitaura pamurume anonzi Hezekiah. Akapupura zvemwanakomana womunhu iye Isaiah kuna Isaiah chapter 11 pavhesi 1. Ushe hwamambo hwakanaka hwaMesiya. Zvino pahundi yaJese pachabuda bukira nyoro, davi rinobuda pamadzinda ake, richabereka zvibereko. Mweya waJehovha uchagara pamusoro pake, mweya wenjere, nemweya wokungwara, nemweya wemano, nemweya wesimba, nemweya wokuziva nokutya. Mufaro wake uchava pakutya Jehovha. Haangatongi nekungoona nemeso bedzi, kana kupa mhosva nekungonzwa nenzeve dzake, asi achatonga varombo nekururama, achitambidzawo vanyoro venyika mhaka dzavo pakusarurama kwake. Kururama kuchava pabhandi rechiuno chake, kutendeka kwake richava panhire rezvidza zvake. Achipupurwawo aipupurwa kuna Isaiah chapter 11 pamavhesi 1 kusvika pavhesi 4. But apa tiri kuvereka kubva kuna Isaiah chapter 39 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 8. Yanda tiri kuivereka futi same statement, same message kuna madzimambo echipiri, 2 Kings chapter 20 kubva pavhesi 12 kubva pavhesi 20. Saka Mwari vari Mwari vakanga vachitaura nemuranda uyu, vakanga vaine chinhu chavaida kuti chizikamwe kwatiri. Chandiri kuti warwara semarwariro ako iwe, vanhu havareki kuzvinzwa. No, vazvinzwa nosangana ndichikupai muenzaniso womurume anonzi iye Joris Bonson womunomu, wandakatozonyorera inini kuparliament uku, ndikati chinzwaika, ndiri kuda kunamatira baba avo varwara, ndava mazuva avo haachisina kumira zvakanaka. Ndikanyora ndikatumira tsamba
kuBBC, ndikatumira tsamba kuSky, ndikatumira tsamba kuITV. Dzimara pazoita boto kana kuti kunzwisisana kwandakaita naMP ari kuno izvo haisi history yandiri kutaura zvinhu zvakatoitika. Ndava zvakanaka nechekuti matranscript tinauka. Kana wanyora chinhu seemail inotarisa date nenguva yakanyogwa netsamba yakanyogwa uye nemwaka wakanyogwa uye nezvakanyogwa uye nezvazvaireva. Vakadzimira vati MP indakatobatwawo ndiri mukati mekwarantini. Regai ndichitaurira mudzimai wacho kuti mutaure naye. Ndokuita urongwa hwokuti taure mudzimai wacho ndokunamata nemukadzi wacho pafoni. Tikati Mwari wanzwa munamata kuti point of contact mava imi. Takuudzai zvanzi naMwari tiite. Izvo tanzwa kuti imimi prime minister havagoni kubatika. Izvo zvikaitika azobuda haana kutaura asi tinotenda Mwari kuti azobuda akazopupura akati ndinotenda vaya vakandinamatira. Haleluya, haleluya. Saka nhau yanhasi inhau yemurume anonzi iye Hezekaya. Kurangarirwa naMwari asi kurashika kwaHezekaya. Hezekaya wadana varume vakanga vauya kuzomuona tanzwa kuti marwara. Uye tatoyawo nemwadi atabva nayo. Kuna mambo watatumwa naye, uye mambo watatumwa naye uyu ndewe kuBhabhironi. Asi hatingaregi kusita mashoko awa nokuti mashoko aya tatopuwa mwadi kuti tikupei. Merodhagi Bharibhadhi ndiwo wakatumwa neSambai. Atumwa namambo Bharibhadhani, mambo weBhabhironi. Aka ndo Sambai yatava nayo aine machinda anga ainawo. Vakatodini Sambai yatava nayo mashoko ndiwaya. Tanzwa kurwara kwako kwazvo. Uye kurwara kwako iwo kwasiririsa. Hakuna kungobata chete badzi iwe. Kwabata nyika yose. Saka isitabva kuroko. Uye tiine shungu dzokuti uye kuzokuonavo. Ndewo pakuda kuonekwa manje apa ndo paunomeresa zenzi. Nekuti kana warwara ka ukasagona kuwana vanokuziva vakasakuona unogona kutomuvenga kusvika murufu. Kuti yemi maitondifugira kuti ndife. Uye hapana kana one message yandakambonzwa kuti dai vaMwari vavaita zvakanaka uye makatadza here vedu veye vasikana kuuya kuzonditarisavo kuuya kuzongondidongorerawo vedu veye manzwa kuti nyama dzangu hadzina kumira zvakanaka. Unoungudza vanhu vagoshaya kuti asi watanga kurwara here. Izvo uri kuchema kuti nhai vedu veye iwe ndiwe mwana wamai vangu chai wandaivimba naye. Ndaitarisira kuti dai wanga wakauyawo hako makauyawo vakoma kana vanin'ina makauya kuzondidongoreravo. Iye woti bodo ndakazonzwa asi ndauya kuzokutarisa mwana wamai vangu kuti zvisinei hazvo ndakanga ndafa. Dai wanga usina kuzondidongorera dai wakatongouya waona chava churu chandakatofusirwa. Ndo varume vakanga vabva Bhabhironi vatumwa namambo weBhabhironi. Mambo Bharibhadhani atuma muchinda wake Merobhadhigi Bhabhibhani akachienda nemwadi undovhunza kuti makafara here uye chienda ine chipo muchimupa. Ndava mafurawa ndo aunoda kana warwara kai. Iwo pakuti mafurawa apa kana mabhanana kana maapple anototsamwa kwazvo munhu kana akasavigirwa zvaanofanira kuti adye. Anototi, why did you come and visit me? And he failed to give me even an apple to come with an orange in your own hands. Munorevei kusauyawo neranji zvaro kuti mutaridzevo rudo gwenyu pandiri. Izvo zvinobata vazhinji izvi. Now, but pakubatika apa anouya achikuona handiye anokupa upenyu. Nokuti anopa upenyu ndiye ari kumusoro kudenga. Kuna Deuteronomy chapter 32 verse 39. Tarirai muone kuti ndini iye hakuna umwe Mwari pakati penyu kushe kwangu ini Mwari. Hakuna vamwe vaMwari. Ndini Mwari anoraramisa, ndini Mwari anouraya. Saka is the only God who gives life, is the only God who can take one to the grave. 1 Samuel chapter 2 verse 6. Tarirai muone kuti ndini iye hakuna vamwe vaMwari kushe kwangu ini. Ndini Mwari vanouraya, ndini Mwari vanoraramisa. Ndini Mwari vanoisa kuhiro, ndini Mwari vanokwidzasve. Verse 7. Ndini Mwari vanopa urombo, ndini Mwari vanofumisa. Saka zvichiitwa izvi anotopa upenyu ndo Mwari. Tati tikubatisisei ipapo. Nekuti pane vamwe vanozoti dai vanga vasiri nhingi ndaitaura nemwe hama yangu iri muno muBritain.
Dai ndiri kumushaini, dai ndakafakara ndikati munopenga imi. Vangani vari kufa vari muno muBritain. Uye vanongofa, mishonga irimo, zvipatara zvirimo, vapepi varipo, mapiritsi aripo. Vanogona kuuya vachikushanyira muchipatara varipo, vanoti kuita good luck messages varipo pasocial media pamwe unenge uone 5,000 followers. Vagouya vose vagoti we wish you well, but ugongofa. Zvakadaro vagokuvigira mafurawa, vagokuvigira zvinonaka, vagokuvigira zviwitsi. Iwe pamwe ndiwo unenge uchidawo kana ma-airtime, kana muri imi munoita zvokuita top-up, kuno kune macontract, pane vamwe vanoita top-up, uchivikirwa airtime, asi unongofa zvakadaro. Who is he who can make to live and who can make a person to die? NdiMwari. Deuteronomy 38, 32 verse 39. Tarirai muone kuti ndini iye. Hakuna vamwe vari kushe kwangu ini. Ndini Mwari vanouraya, ndini Mwari vanoraramisa. Saka uyu murume uyu tsamba yauya, zvipo zvauya. Ende ndo paunofara manje. Wapuwa manje zvose zvawanga wakatarisa kuti upuwe. Ndo paunochiita zenze manje ukati henaro. Maita zvakanaka mandirangarira. Makaudzwa naNiko kuti ndanga ndichirwara. Iyo ndo paunobva wataurira uchinzwisa urombo so kwazvo. Kuti kana vanga vaine mari yekuti pamwe vakupe ugone kutenga kana juice kana mabhanana, nekuti zvinenge zvakakora dzimwe nguva pamwe zvezvichinetsa kusveta, zvikuru vanenge vabatwa kana vanenge vapinda muzvipatara senguva ino yeCovid. Iyo Covid yakati pararira nekuti inenge yotambudza kufema, yotambudza chii. Saka munhu kana akarwara kana akaita kana manyoka akapinda kana muchipatara isiri Covid, abuda unotongoitawo saka kuyema so. Saka uya achibvunza mabvepi. Iyo ndopoonda kuti tabva Bhabhironi, tatumwa namambo weBhabhironi. Pari paDhani ndiye atituma, ndiye atiti uye nemwadi, uye nechipo, kuti tikupei mambo Hezekia, nekuti takanzwa kuti makarwara zvakanyanyisa. Bhuku yangu yotsanangura kuti Hezekia wakafara kwazvo. Pamusoro pavo ndo paakaita manje chiga sekufarisa kwaunoita kudai. Yakana pakava nomwe munhu anouya so achikutaridza kuti anokuda, achikutaridza kuti ane shungu newe neupenyu hwako, uye anosiriswa kwazvo nekurwara kwako, iwe ndo paunobva waita open up kwazvo. I ended up open up. Izvo pamwe unoita open up nezvikara, izvo unoita open up nenyoka, izvo ndo paunotosungunuka uzi kuti waunosungunukira ndiani. Iyo ndo pano patonzwa shoko chiti wakafara kwazvo pavhesi ya4 Isaiah 39. Ezekiel, Hezekia akafara kwazvo pamusoro pavo. Ndo paanotora chiga akavaratidza imba yakanga iine zvinokosha zvake, akati chiuyai muno muone. Umuno ndo bedroom ino. Zvamuri kuona apa mubhedha apa ndo pabarirwa vana vese apa. Rudzi gwese gwamuri kuona vese ava, vana Manase, Hezekia, Manase, vose ipapa ndo pavakabva ipapa nhowe ipapa. Ende akakakona ako ndoka auta akati ichitaura naMwari wedu. Kana tava kunamata zviya, uye kana matiro kedu tinenge chinamata tichitonyatsoti muzita raBaba, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Ivo Mwari votinzwa vobvunza kuti iwe uri ani, ndobva ndatora kuti ndini Hezekia. Ivo Mwari vobva vati hasi yese naro izvo ari kuvataridza. Akavaratidza zvese zveimba yake, imba yemukati. Iwe unotorana nevamwe vanhu vausingazivi kuti ndevapi, ivo ndo vaunotora uchiisa padhuze so. Neanogona kuuya achikuwisawo muzivi. Izvo uri kudhodzana nemasanzu ese. Wotozokota mascriptures makuti ainga Bhaibheri yakataura kuti regai zvikurira nemashawi nezviyo tichaona pakukohwa. Izvo nenge wekukohwa iwe hauzivi, uye hauzivi nechauri kudyara kuti chichavhuka kusvika papi iwe upenyu hwako. Ndo pauti pauri kurarama upenyu hwako kuti hururamise muna Mwari. Iwe tiri kuparidza kuti vhangeri nderekuti uinde kudenga, uye uwo unobva musina. Iwe ndo paunenge uchikakata kwazvo zvese zvemunyika kuti douyai. Kana ari mahuri hasi nhamo vese unenge uchiita zvinorova kwazvo. Uri baba mumba chako chaiko,
haugoni kuwana mufaro kana nevana vako kana nemudzimai wako. Vana vanotoshaya kuziva kuti tinofarira kupi kana vana vafunge kuti takambobudawo nababa tichienda out zvarini. Andinofara kwazvo ndakatobudawo nevana vangu kunonozuro kwaipisa kuBlackpool, kwaipisa kuno kuBritain. No, tine sea imwe iriko kunonzi kuBlackpool, takaenda kuNorth Beach. Nakana chiti beach achiri chiuri tinoona kuti ndio kumamhenderekedzo kuya kunenge kuine mvura kunenge kuchidhidha vanhu kwazvo, kuchitonhorera. Ndikatotogawo mapicha ndiine vana tichizimbikwa nemhuri vachifara kwazvo. Izvo tichizviita kuti pave nechinonyogwa mavari kuti baba vane zvinofadzavo zvinoda kuti vanavo vafarewo uye vana vavane ropafadzo yakanaka yezvakanaka. But izvo zvinoitirwa kakuvana uye uchiita nekurera uye nekudzivirira chakaipa, nekuti patakasvika kudziva uko hatina kusvika, patakasvika kana kunyanza uko hatina kusvika tichichindai munodhidha kunonyudza uko, nokuti kune mashakika uye mune mweya yakawanda, mune njuzu. Na zvese zvinoitika izvo tinozvitaura nekuda kuti panenge paine chinobata. But bhuku yangu ichitsanangura inoti iye akavatora akavaisa mukati meimba yemukati haavazivi. Iwe nokufarisa kwose neose uye wanga uchifungidza kuti wakanaka wasototombonzwa kana mafambiro ake, iye ndiwo unenge uchiti uyai padhuze neni kwazvo. Kana iri nyaya yemumba kuri kunetsana kwako nemukadzi wako kana nemurume wako, anenge achiziva zvese. Iwe ndiwo unenge uchiudza nyaya dzako dzese manje, ende iye ndiye anenge achiteererwa manje, ende ndiwo unenge uchidza kuti chiuyai pana ndimunoona samadeko chaipo takatonetsana hatina kudya sadza. Fungai zvenyu kuti baba vanga auya here pakati peusiku, ndavabvunza kuti mabvepi iwe kwakutaura kuti ndandiri kubasa, ndokuzoona foni yakurira pakati peusiku, vakuchibuda vakundotaura pazha apa usiku vachitizaini. Izvo pamwe vanga vafungawo baba, pamwe harisiri urevo vanga vafungawo baba kuti aregai ndavire foni. Ndikanetsa mukadzi wangu wakwera achibikira vana, wakwera achichengeterawo vamhuri yangu, wazorora regai ndidari. Iwewe ndo paunotora meseji dziya, ndo dzaunosvika uchinotadzisa kuvanhu vekunzoko. Kurangarigwa naMwari, kurasika kwaHezekaya. Izvo uchiziva zvako kuti wavari kuudza uyu haumuzivi, hauna kukura naye, hauna kuita chidzidziro kana neimba yako kwazvo. Iwo uchiwa shoko kuna vaEfeso kuchapter 5 ichitaura kuti nekudaro murume achabva paimba yababa vake namai vake kuti anamatire mukadzi wake, avo vaviri vachava nyama imwe chete. Naizvozvo chabarinzwa naMwari pasava nemunhu wenyama anogona kuuya achipesanidza. Ivhesi ya30 pavhesi ya31 ndokutaura ichi chakavanzika, nekuti chakavanzika chikuru ndotaura pamusoro paKristu nesangano rake, nekuti kuwananiswa mumweya kwete munyama. Uye kana muchitoita kana chiure imweya kwete nyama. Saka izvo achivatora achiti chiuyai, pindai muimba ino yangu yemukati muye muone, tarisai muone, apo ndo pavanotogarama ivo zveshuwa mubhedha wacho unonyatsotefenera kwazvo. Munenge muchiita zvekudiniko, mararire enyu anenge akaita se iye ndiye paanenge achitaridza kuti uyai pano, uyai pano. Ini ndiye ndakaisa musoro uku, makumbo angu anenge ariko, kana gubhezi richingerasika tinototora toisa pamusoro apo. Iyo tafura iyo ndo panombouya mweya muchena uchiuya uchitaura neni uchindiudza zvese. Kurasika kwaHezekaya. Munorasika so vana vevanhu, nezvamunorasika newamunenge muchitsvaga, newamunenge muchifadza hamumuzivi, uye newaunenge uchiudza masikireti eimba yako haumuzivi, uye nechaunotaurira masikireti acho hauchizivi. Tinotozokubvunza kuti ko iyo yaunga uchitaura iyo wanga uchiirevere chii, neansa hauna. Iye the same person wanga uchiudza ndiye anenge achinokunyudza uko. Munoreva zvipiko. Ivo vaya vanozviti vakanaka kwazvo. Ndakapinda mubedroom mavo, mukatarisa kana mubhedha wacho ipuranga chairo chairo, ukasatochenjera unogona kuwa. Wakangotarisa so meso anga anogona kuwira mugomba. Ende pavanora kana machira munhu zvinonhuwa weti anofamba kutaura zvaanoda. Iwe ndiwo mupinza mukati meupenyu hwako. Iwe ndiwo watendera muenzi kuti apinde mukati mekurarama kwako, uye sungano yawaita iyi yava yekuti iyo nyika ive inotonga iwe, ive inoziva zvakavanzika zvako. Iwe zvausingafaniri kuti uudze ani nani, zvinofanira kuzikamwa newe woga. Iwe
Your own integrity, you throw it away. Munorasa unu when you saw one. So simple. Alright, zvawaziva kuti murume wako iwewe haabetseri, haafungi, wakadhakwa, haarongeki. Alright, ko uyo wauri kuudza uyu anei nazvo? Kurasika kwaHezekaya zvamubata papi? Uye zvauri kuita izvo watounza rumwe rukonye gwezvichauya mberi. Ndosaka wandaverenga nyaya yaJeremia. Vanoda kuuraya Jeremia pamusoro pekuprofita kwake. Jeremia akatovaudza kwazvo, akakuti kuti zvanzi naJehovha, kana musingaiti kuda kwokunzwa kwandiri kutaura mashoko angu, uye musingagoni kudzoka pamberi pemirayiro yangu wandakakupai pamberi pangu, kuti munzwe mashoko avaranda vangu, vaprofita vangu vandinotuma kwamuri, ndichimuka mangwanani ndichivaudza mashoko, vachiuya kwamuri kuti mutaure, imi musingavanzwi, zvino ndichaita imba ino ive shiro neguta rino chive chiratidzo chimwe chinotukwa naMwari kundudzi dzose dzenyika. Jeremiah 26 pavhesi ya4 kusvika pavhesi ya6. Munotukwa naMwari so nekuda kuti zvimwe zvinhu zvamunongogamuchira nekuda kungoteerera nekufunga sekuti kuda wakangwara uye kuti uudzika waudzikiso. Izvi zvamunoita izvi mai hazvina kunaka. Kana Mwari wati hazvina kunaka, hazvina kunaka. Usaisa chimwe chinhu chinomiririra kana Mwari wati hazvina kunaka. Kana Mwari vati ndichakuparadza kusvika ive shiro, vatoona kuti unooma musoro iwe. Apo unoda kumuuraya manje. Nokuti wanga ava panguva yekuti achizadzisa magwaro semaravegwa aanga aitwa naIsaya. Isaya wamapupura uko. Kana uchaparadzwa ini. Iye mwana musoro bhangu munofungidza kuti makangwara. Izvo tichikuparidzira so unoita mamwe maexcuses okuti zvinei imba yenyu here. Hazvinei nesu zveshuwa nokuti wananiso ndeyako. But kana yaparadzwa wananiso iyo, kana kuti Satani wauya akapinda pakati pewananiso yako kana muimba yako, wamupinza mukati yeimba yemukati, zvose zvinoitwa mukati meimba yako akuziva wakaipa. Iyo ndo paunenge wakusumuka wakusumudza mavoko ako, Mwari ndibetserei. Kana muri semunomo unenge wamhanya waenda kusocial service, munomo vanomhanya kwazvo. Anetsana kana nemurume kana nemukadzi, social service neuyai pano. Come social service, we want you to know, to tell you what is going on in our house. My children have done this, my wife have done this, my husband. Wadana manje social service. Iyo ndo pano taaso right ndo basa redu. Matipinza kamuimba yemukati. You've taken us into an inner house. Now we are going to deal with you decisively. Tava kudila nemi. Tichadila nemi kusvika mati eke. Ende hatireki kudila nemi nokuti mweya mutsvene uri patiri. Saka zvichiitika zvose zvinoitika nekuda kuti pane mweya unosunda waunomatwa nauso. Hezekaya achitora vana vanga vabva kunyika iri kuroko. Vavariro yake yanga ine kufunga sokuti vane rudo, izvo rudo havana. Mweya wokurangarirwa naMwari. Musaita zvekutamba so vana vavanhu. Be very careful nezvimwe zvamunoita so. Sangoda kungotora chinhu chose wotongofunga sokuti chakanaka. Uye kufunga kwako unofunga sokuti ndo zviri right zvinokuzipa. Tareka zvako kuteerera shoko iri. Uye kusateerera hazvichinji Mwari kuti vaite zvavanofanira kuti vaite. Hazvichinji Mwari izvozvo. Hazvichinji. Unotora vanhu uchivaisa mukati meimba yemukati, wotovatadzidza kuti chiuyai pano muone kana kararamiro kedu. Izvi ndo zvatinotoita pano. Baba kana vakagara apa pasofa apa kana vachitaura sezviya, ende unenge uchitora murume anenge aida kuya kuzopusa, kana mukadzi anenge kuzokupusa kuti wobude mumba mako iwe. Ndio unenge uchiona kuti kana vakagara ipo panapa, baba vekwangu ini nenda avaiti. Chihure chomene hachitaurwi. Izvo pamwe unombochibata uraitote wahura ko wadii kuchinamata kuti Mwari rangarirai munhu uyu. Na uyo wauri kuudza pamwe warambana nevarume vanokwana kuita vashanu. Na hautozivi nenhoroondo yauri kumuudzira uye kuti zvawamumuudzira uyu acharamba here achinzwa mashoko ako iwe. Ukawa Mwari vachitaura kuti
kana tiine tariso paupenyu huno bedzi tinohwisa upenyu kudarika vanhu vose. Kana muine tariso muna Kristu bedzi paupenyu huno munohwisa urombo kudarika vanhu vese. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. Tinokuparidzirai kudai so kana mukawana tarisiro yekuti zvaunongoti wawa unongosvika uchingoisa musoro mako nezvimwe zvaunofanira kuti wewe unochengetedza ive secret yemba yako haugoni kuchengetedza. Wawisiwa manje newakaipa wauya wakanya imba yako hachamiri chose. Ine baba ndopaunenge uchema mai we imba yangu yawisiwa. Kuchema kwauri kuitako hakuchagoni kuunza zvakanaka upenyu hwako nokuti iwe ndiwe waichara. Unogochema ndiwo waichara. Ungahla kusiba magaro ere wasika mari vamurutsva wateya mari vamurutsva siba ndiwe. Ndiwo waigwanda njuga iyo saka rohwa ndiwe mugwandiwe. Akavatora vanhu vakanga vabva kuroko vakanga vabva Bhabhironi. Isaya akabvunza kuti vayeni ava bvepi? Ndivanani vayeni ava vauya ava? Mweya muchena unouya uchikubvunza kwazvo kuti ivo vanhu vaunoungana navo uchifambidzana navo muchiitirana zvose zvamuri muchiitirana muchisekererana uye muchitoti aende makanaka kwazvo uchitozvirovawo kana dundundu kwazvo kuti ndinogona kuunganidza mashamwari nemashamwari iwo kana angava mabarbecue kana angava maget together ivo vaunenge uchiunganidza ivavo vazhinji ivavo vamwe ndo vanouya vachizopinda mukati memurume wako vachikutorera murume wako wakatarisa kudai. Vayeni ava vabvepi? Iwo mweya unongotorana nevamwe vanhu vaunongoti uyai pano vava mashamwari vako vava mabhuru vako unovaziva here iwe? Akabvunza Isaya akati vabvepi vayeni ava? Wawati wapinza mukati meimba yemukati wavataridza zei imba yako nhumbi dzako dzose dzakakosha nezvose zvauri kutaridza vabvepi vayeni ava? Ndivanani? Who are these people? Ndivanani ivavo? Who are these people? Unotora vanhu uchivaisa mukati meseko yelife yako vamwe hautovazivi kuti vakabva kupi. You don't know them. You take those people around you, they mess up your life. And when they mess up your life, they turn around and they don't want to talk to you. Now you are starting to cry. Why are you crying? Munodana vamwe vanhu muchivaisa padhuze nemiso uya vokukanganisai dzimba dzenyu vokukanganisai raramiro yenyu vokukanganisai misha yenyu vokukanganisai kana kutaura kwenyu kana anything chaona kuti uwane mukati moupenyu hwako hauchina kana wava kutsandudzwa basi. Izvo zviri kuitika Mwari vari kuona zvavo. Chei kuti iye anoziva kuti ane muranda waMwari anonzi Isaya haachagoni kunobvunza. Ndo zvinoita vamwe venyu. Nokuti munotora neruzivo chako kana kumuudza wokuudza kuti mungandiudza chii Bhaibheri rinoti anotokukotera vhesi pane kuti ateerere zvaunofanira kuti utaure iwe. Otoda kutokupa vhesi yekuti iyewo uchitendebuka iwe pane kuti iye atendeuke. Iye oda kuti iwe uchitendebuka pane zvaari kutaura. Akabvunza Isaya kuti vayeni vabvepi avo vanhu vauya avo? Vanouya unopinza mukati meimba yemukati uchiti uyai ndavaratidza zvose zveimba yemukati ndikavaratidza zvose zveshongo dzeimba yaMwari vakavona zvose vakandivigira zvipo. Nokuti akaipa akangofanana neshato kana chiuya ichibata mhuka inouya neruvara so ichichinja ruvara zvishoma zvishanu iwo uchinyengedzwa so unonyengedzwa so sembira nemateme. Inonzi inorira izvoidema izigangamwiwa. Unonyengerwa so nezvinhu zvakapusa so. Very stupid most of you. Munovatiwa naSatani so uchiwa kuna vaKorinde 2 vaKorinde chapter 4 verse 4. Kune vasingatendi vakapofumadzwa ndangariro naMwari wenyika ino vaDiablos kuti varege kuona kuvhenekera kweevhangeri yaJesu Kristu unova mucherechedzo waMwari Baba uri kumusoro kudenga. Unodziyainidzwa so newakaipa wotanga kutora vanhu vose vaiva vasina kana basa neupenyu hwako ndounza pamberi pako woda kuti ivo vakushumire iwe ugova unovashumiravo motofambidzana so iwe uchiwa Paul achitaura kuti don't be unequally yoked with unbelievers. Usasungwa pajoko rimwe chete neasingatendi. Izvo kukuudza so unotaura kuti hamungambotiudzi izvozvo hamutozivi kwatakabva kure. Aya ndo maka yose Facebook yakauya ndo makazens angu ita zvako chakota mandiwe ta zvako
anofunza aisiya kuti vayeni vabvepi ava ivanani vayeni ava warasikai wemurume anonzi Hezekia rangarira nyachidzo wakamborangarigwako na arwara wakangama kuti iye ndounya kurangarigwa naMwari mutumwa waMwari akauya akamuudza kuti mazuva ako iwe aparara Isaiah chapter 38 nguva yako yekurarama yakwana munongofamba naMwari kwazvo baba mugofamba kwazvo muchiti munonamata But kana maona huri razopinda mukati muupenyu hwenyu so munotochinja nendangariro nekutofunga hadzichatombodhonzi kana kuchimira manje kuti tikuvhunza kuti ko vhangeri ratakambokuparidzira iriya hamucharinzwi here nhai baba hamuchagoni kutendemuka here kuti muuye kuzorurama muna Mwari ko maitwa sei vayeni ava zopinda mukati muupenyu hwenyu vabvepi akavhunza Hezekia vayeni ava vabvepi vabva kupi iye akati vabva kuBhabhironi unovaziva here handitombovazivi zvino chii chazoitika ndavataridza zvose kana nesaizi yangu chaya yebra T D44 12E after C D44 sezvamunoonawo kwazvo tarisai kana mune mabhubhusi angu mazamu angu akakura kwazvo tarisai ndo bra ndinopfekai kana ndo type dzemanda uya uchitovataridzira zvese so iye akati so that's all right nguva ichauya zvayo pane pandichamubata ndikandamubata ende ndichamuwisa ende haachagoni zvachose kusumuka kavhunzwa sokuti vabvepi vayeni ava vayeni vabvepi munotora vamwe vanhu mukati muupenyu hwenyu so mugovaita shamwari dzenyu mugovaita basha uri mumba so unoita fanike dununu uchipudzwa nemurume sebenzi so vayeni vemutununu vavabvepi where do those visitors of you being a foolish woman in a house come from? Everything you do, it's completely useless. Where are they come from? You are no longer a mother in a dignified, we want in a due society where we can see dignified people. Dignified people who can be respected in nature and in authority. Akavhunzwa kuti vabvepi vayeni ava wavatora ukavaisa muimba yako yemukati Hezekia you have shut them wavataridza zvese zveimba yemukati munotora vamwe vanhu movaisa mukati meupenyu hwenyu iyo iri poison dzimba zhinji dzaparara semuno munana England munana Europe kana kwese kwamuri dzaparara nevamwe vanhu vamunoisa masekozi eupenyu hwenyu kudai so kudai haachabatiki munhu iyeye ende anengada kuti mufanane ende kana mafanana yoseka kuti waifunga kuti wakangwara kuti haiwa unoda ndikubudze kuti chiwa ufunge woga woseveregwa manje kwava kuna vahebrew Jesu vari munzvimbo tsvene vahebrew chapter 6 Jesu vari munzvimbo tsvene ndinoganda akukotera indima iyoyo asi kundokubudzai semurume unezana ino Jeremiah muchimuwaitira kuti Faro mambo weIjipiti ikuuzvawo wakaregera nguva yakatagwa ichipfuura munoregera vamwe vanhu vazhinji so time appropriate time for you to repent for you to walk in a good way nguva yakatagwa ichipfuura so hangova guhu zvaro Faro mambo weIjipiti iguhu zvawo wakaregera nguva yakatagwa ichipfuura vazhinji venyu tiri kungotaura so hangova mazumbi akapinda nyoka dzimba dzenyu dzakanguri dzaputswa kare nenyaya yekungoda kungoita pano wataura umwe mboya mbondiadvhaisa unoadvhaisiwa iwe ugoni kuzvaadvhaisa oga iwe unotora mukadzi wako chinomupa vamwe vanhu kuti chimbondibudziraiwo mukadzi wako iwe augoni woga kubudza mukadzi wako zvaunoda nemiwo vakadzi munongosumukawo muchimboti ndawamainyingi vaunti zvakati ndo zvamunoda kutevera haugoni kugara pasi woshuwa udzidze zvoda murume wako woteerera unoda vayeni vazhinji mumba mako vayeni havabvepi kurangarigwa naMwari kurasika kwaHezekia zvino kana warangarigwa naMwari wavhavhangeri vayeni havasi vakungotambira unongotora munhu wese wese ungomuisa on your side. I want them, they are so good, they are so nice. Okay, so nice. What have they achieved in you? What have you achieved with their presence? Chicha wawana navo kutokuparidzira so unofunga kutoparidza iwe kana uchiona vhangeri chitouya kwauri wotoziva kuti vhangeri rakatouya kuti riuye kuzoporesa iwe
vaHebrew chapter 10 pavhesi ya19 ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi kusva pavhesi ya26 ndinoita ndima iyoyo. Naizvozvo hama dzangu, zvatisingatsuki kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yatakavambirwa iye ropa rake, yakapinda kwake pachidziro chetemberi ndiyo nyama yake, uye zvatiine muprista mukuru kwazvo muimba yaMwari, ivo vana vaJesu. Ngatiswedere nemwoyo wezvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasasiwa kuyana yakaipa, chosasiwa mwoyo kwete huma kana gotsi. Akakuudzai kare munogona muchitora nevamwe vanhu so muvaisa mukati memasekosi eupenyu hwenyu, warashisiwa manje nevana vako havachadi kumbokurespekta zvachose. Wakatora rimwe zitete kuti iyi munin'ina wangu iyoyoyo oisa poison mukati meimba yako, vana havachakuteereri, voda kunasa kuti waubetseri otokama makanga mweri kuti ndinakakurayira kuti hai miti makatiunza wani mukati she's my soulmate, she's my best friend, ndoga anofanira kundikoshera ini. Achibvunzwa Hezekia kuti vaeni vabvepi ava, unoziva here kuti zvine makonsekwensi, zvine zvazvinounza izvi, zvine chichauya kumberi nezvawaita izvi. Ivo vanhu venyu vazhinji vamunenge muchitora muchivaisa pedyo nemi, pane chinobarwa mukati mekungodhonza nevamwe vanhu vausingazivi. Akaudzwa kunzi imba yako iwe ichatorwa, imba ino ichava shiro, zvino vanga vopopota manje. Asi rudzi kwakanga kwayambirwa uko kuna Isaiah 39 pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya8. Vabvunzwa kuti vaeni vabvepi. Jeremiah woti voda kuuraya Jeremiah pamusoro pokuprofita kwake. Jeremiah chapter 26 ari muchatorwa imi, muchatorwa mose rudzi gose, mugoiswa kuimba yevatorwa. Achauya muranda anonzi Nebukadnezar kuuya kuzokutorai, achatumira Nebzaradheki mutumwa kana kuti mukuru, the chief commander wemauto. Uye hakuna zvamunomuita atendeke kwa pfuti sepfuti kudai, semi munotla rufu kudai, so kungomutendekera pfuti kudai munhu haatani kutla. Zvivindi zvenhema varume vazhinji haini hapana mutendekere pfuti uone nenguvo nenhovo nechinyi anenge atozvitotesa kana nekuisa kana ndove uko. Munotora vamwe vanhu vana vachikubaya majekiseni ekuti mupesane chaizvo nemhuri yenyu, bringing enemies in your own family. They will come and completely destroy you. Uchiwashukura Mwari kuti dzidzisai vana nzira dzavanofanira kukura nadzo, kuti kana vachinge vakura vasabuda nadzo madziri. Train up a child in the manner that it should grow, so that when he grows up you never depart away from it. Zvino unodzidzisa mwana chinyiwo kuti akure nazvo, iwo uchingova munhu anongofamba zvose zvawana unenge uchingotora uchiti uyai that's all right, aende maka zvakanaka kwazvo. Vaeni ava vabvepi? Vabvepi vaeni ava? Izvo tichikuudza so unenge uchiti haiwa ngavataure zvavo, haina nipotodero ine chero vakataura kwedu hatidero, ndekwenyu kwete kwaMwari. Uye ramba kutendeuka, uye kana warenga wakutendeuka usafunga kuti uchachinja, hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Uye kuramba kutendeuka kwako kuziva kuti unonotsva. Izvo ndakakuudza unonotsva. And I don't apologize that unonotsva ta zvako. Kawachifungidza kuti wakangwara, uye umisha hwako unogona kuva wakangwara, unoshamisira kwazvo. Tichitoparidza kuti mungateerera izvo zvavanotaura zvinei nazvo, hazvina kana basa nazvo, hazvina basa newe nguva ino. Nekuti anopa upenyu kumunhu ndoMwari. Ndini Jehovha anouraya, ndini Jehovha anoramisa, ndini Jehovha anokuisa kuhiro, ndini Jehovha anokwidzazve. Hakuna umwe Mwari pakati pangu kwangu ini Mwari. Ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoramisa. Deuteronomy 32 pa39 na 1 Samuel chapter 2 pavhesi ya6 kusvika pavhesi ya7. Ndini Mwari anopa urombo, ndini anofumisa. Vamwe venyu munopiwa urombo nenyaya yavanhu vanongopinda mukati meupenyu hwenyu. Mwari akati handigoni kuropafadza munhu uyu. Ungoti kana akapuwa dhora wamanya kuhure, ungopuwa dhora watoisa mufoni wakuda kutoita makohwa nemamwe madzimai, kungowana $1,000 so wakutofunga kuda kunogosha nemahure, kungowana chete 5,000 pula hauchagadzikani, 3,000 rands hauchagadzikani, 50,000 bondi wavaviwa hauchagoni kana kuvatambupa. Muromo unenge wachonjwa mara sosa tururu nezvekutaura wachagoni kutaura nerespect kuvanhu hauchina. Vaeni ava bvepi? Vaunokoka so uchivaisa padhuze so.
Eso zvinoti uchiparidza so rerakati tuzu pane kuti riuye richitendeuka. Sebenzi uri benzi wakati tuzu, ungava uri mai uri baba unovanda uko sedununu. Sei kuti uye uzogara pano washoko raMwari. Vayeni vabve pavo. Ndinongonyarara ndakangonyarara uchinyararira nhema sebenzi. Bhuku yangu yosanangura kuti vanhu vangu vanovavurawo nekushayiwa zivo. Hosea chapter 6 verse 4. Hino zivo tokuvudza kungodai pani papo wabakwa sedununu sebenzi ende chihuri haucharegi. Kungodai panapa man'wiwa wakurura bhurugwa sedununu, masivanda wakurura vose unoti uri jaya. Imi vana vaduku moti uri jaya, izvo wakanguruwa bhiswa mabhatani mabhaudhi ose muchiuna muchinawo. Wakurunguwa zvenempuya dzimwe dzakanguri dzapedza mwedzi dzakanguri dzaenda kuminipusi kare. Ndo pavanenge uchindodzana toda idzodzo. Mashuga mamangu. Izvo hatisi tuka vanhu vanenge vapedza uko murawo waMwari uyu. Kana kuchena mvi murawo waMwari uyu. Uchiri jaya so. Unodanana nemambuya. Vayeni vabvipi vaunoisa mukati muupenyu hwako. Vaunotaridza zvinhu zvako zvose zvemukati nemwoyo wako wose nezvose zvose uchifara kwazvo mafariro aHezekaya. Vabvepi? Tachingowatadza zvinhu zvishoma mati hapana kana pressure. Iyo zvaunoti hazvina pressure. Why uchizvida kuzvita hazvina pressure? Akuudza kuti hazvina pressure ndiani? Uye why uchizvida kuzozvitanga kuzvirumura kuti hazvina pressure? Iwe uchiziva kuti zvine pressure. Iwe kuti zvirambe kuti hazvina pressure. Zvinotiwa nepressure. Why wazoona kuti hazvina pressure? Kuzoziva kuti panogona kuwanika kapressure kanogona kufungwa nevamwe vanhu uye nemwoyo wako. Iyo ndo pressure yacho iyoyo. Nokuti kwa munhu achiti anofunga sekuti anorova. Watofunga sekuti anorova. Anofunga sekuti akangwara. Watoona kuti anenge akangwara. Zvina pressure kuita. Zvinotiwa nepressure kuita zvakaipa. Tuzu makati tuzu muri mudzimba. Dzimba dzaputsika. Taiona umwe tinoparidza vhangeri kuita kuti muchiti kwaye muchivhima vanhu semunovhima mweya yeshiri. Ewo kwazvinobva matombo kwabvudzinomanyira. Munodanana nevapostori nevapi vavuki vaya vanorira nekuita zevezeve. Isaiah akakudzai Isaiah chapter 8 verse 19. Kana vakati kwamuri indai munobvunzira kung'anga nevavuki vanorira nekuita zevezeve. Ko vanhu vangu havagoni kubvunzira kuna Mwari wavo here? Ko mungabvunzira kune vakaferi pamusoro pevapenyu. Pavhesi 20. Kana vasingarevi zvinotaura izvi, dzokerai kumurayiro nezvipupuriyo. Kana vasingarevi zvinoreva shoko iri, zvirokwazvo havana chiedza chamangwanani. Chiedza chamangwanani ndiani? NdiJesu, the lily that grows on the riverside. Bukira nyoro rakamera kumendekedzo rerwizi. You are taking all those people, coming with them. Murukutora vangu vanhu vose, bringing them in your life cycles. They change the format of your own people. People surrounding you never are so completely distorted. Kara zvako. Bhuku yangu yosanangura kuti kutongwa zvakunononoka vanakomana vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Mufunga kuti ungagona kugwira Mwari chikuudzai chikuparidzirai kuna zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi 11 kutonga kwekupedzisira. Vhesi 11 kusvika pavhesi 15 ndinoida ndima iyoyo. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Naiye akanga agere pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Zvikasanangwa nzvimbo zvachose. Iyo yakakotwa kana naDhani wakaikota kuna Dhani chapter 7 pavhesi 9. Ndakaona chigaro cheushe. Iyo akanga akagara pachigaro ichi akakura kudarika mukweguru, akakura kudarika makore ake. Kudarika makore ake chai. Anga akapfeka nguo chena. Makore ake. Aka ndakamuona akagara pachigaro cheushe. Pamberi pake chigaro chake wanga uri moto waipfuta. Paine rwizi rwaiyerera rwemoto. Ndikaona kurudyi nekuruboshwe zuru nezuru zvichiimba hosana haleluya mambo wamadzishe. Akapfeka nguo chena. Musoro wako wakachena samazeya echando. Kutonga kukatanga, puku dzikazarurwa. Izvo rega kuita zvako.
ndozada kuudza kuti kutongwa zvakunonoka vanakomana vanosibira kuita mabasa sakarurama rega zvako unozafunga kuti unochinja kuti mwari vave mwari nekuramba kwako ramba nechinokaramba hazvichinji izvozvo kuti tirambe chikuparidzira vhangeri tinongoramba chiparidza ramba ende tsamwa ndikana watsamwa unofanira kutendeuka iwe vazhinji venyu marasika nenyaya yekuti munotsvaka zvisina nematuro iye handiri kuparidzirai kuna zvakazarurwa chapter 20 pavhesi 11 zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga agereke pamusoro pacho nyika nedenga zvikatiza pamberi pake zvakasaranirwa nzvimbo pamberi pake ipapo ndikaona vakafa vaduku nevakuru vamire pachigaro choushe bhuku dzikasarurwa neimwe bhuku youpenyu ikasarurwa vakafa vakatongwa nezvaanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri nerufu nehadhesi zvikabudisawo vakafa vakanga vari mazviri mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata ipapo rufu nehadhesi zvikabudisawo vakanga vari mukati mazviri mukati medziva romoto uku ndiko rufu rwechipiri ndo dziva remoto zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mukati mebhuku youpenyu akakandwa mukati medziva remoto zvakazarurwa Revelation chapter 20 pavhesi 11 kusvika pavhesi 15 rega kutendeuka ramba uchitora vayeni ivavo uchivaisa mukati memba yako vayeni ava bvepi apo uda kuuraya manje Jeremia tozikati urayai zvenyu nenyaya kusada kutendeuka iyi regai zvenyu uti zvanzi kwavari zvanzi naJehovha kana musingadi kundinzwa kuti mufambi nomurayiro wangu wandakakuisirai pamberi penyu kuti munzwe mashoko avaranda vangu vaprofita vangu vandinotuma kwamuri mangwanani vachimuka vachiuya chikubudzai shoko kuti murinzwei muchirega kurinzwa zvino ndichaita imba ino ive shiro neguta rino kuti chive chiratidzo chinhu chinotukwa naJehovha nerudzi rwose panyika yose. Jeremiah 26 pavhesi 4 kusvika pavhesi 6. Avakomba manje akati chiuyai uyai muvone uvabvepi. Hezekia akafara kwazvo pamusoro pavo akavaratidza imba yake nezvo zvanga zviri mukati meimba yake, sirivha nentarama nezvose. Apo ndipo paunenge uchipa vose, kana ingava mari kuti uyai zvenyu uyai tidle, izvo pamwe unenge uchimumuna nemari kana investment yevana vako dzose nenhumbi dzose dzokurwa nadzo nezvose zvavakanga vainazvo nepfuma, kusanganisira chinhu chipi nechipi changa chiri mimba yamake. Ufunga mwana wakuudza munhu zvose secret yose uri munhu iwe, kana muishe wake wose kuti ndo matongero angu awo. Apo ndipo paunenge uchiudza vanhu handokararamira kedu munomba muno, handi munoona zvatiri kuita izvi, imi munoita kwenyu seiwo kwedu tinodarowo kwazvo, iwo kaitiro kenyu ndo kaitiro keduwo. Kana muchidaro munenge muchigona kwazvo. Iwo apo ndipo paunenge wakumira majesedze kuti zvino kana vachiitawo maitiro andinoita, regai ndinyazo ndichivabudza zvose. Ukuti kudaro ndesaka munogona, saka handina kurasika dai. Avaya voti muna kurasika ende muri kugona ende makavadyisa chii? Ndakaita ndikanoita dhodho chaiko chaiko, ndobva ndawetera dhodho iroro ndikaita sadza kuti vadle, ndo mufuro wandakavapa. Vaya voti heya imi munodini voko? Uri kutora vayeni vausingazivi wavakanda mukati meimba yako, akavaudza zvose zvoushe hwake hwose. Hapana kana chaasina kutaridza kusiya kuvataridza iye Hezekia. Pati mwanzi mweya mutsvene ndo pawakauya manje. Isaya akauya, Isaya akasvika kuna mambo Hezekia akati kwari, varume ava vawapidza mukati wavo vanga vachidei, vanga vachiti kudini, vasvika kwauri vachibvepi? Unenge wakuvhunza mweya mutsvene kuti ivo vanhu vaunenge uya uchingotora uchingoti uyai pano pa, you are so good, you are so nice. Unovaziva? Unovaziva vanhu vanenge vachiti imbofara imi murume kana akashayiwa boyfriend hamuoni kuti kuvata? Iwo kana mukadzi wakatadza kunyengwa, iwo mukore unoyu hamuoni kuti unenge wakapusa?
mungafunga kuti chinonetsa mazuva ano mungatambura shwa mari yechingwa nemanakira makaita kudai munopenga imi. Uyai ndikutaridzei pane vamwe baba ivo vanopa ende vakapusa imi toita zvokuvanyenga kwazvo. Yo makone kupusa kwakone vaeni vanongotambira vese vese. Mati vanodihwi baba yavo ngosvika munongotora kuti imi munondizipa. Michavona zvavanoita nechikwama vanobva vachidurura chose. Vanokupai chikwama. Izvo ipapo ndo panenge pakaora ndo dhibha. Yaro edzi. Handisi kustigmatize ndikuti kuti vazhinji munoita zvokutsvaga nekuti vaeni munovada. Ndo dhibha manje. Yaro dhimoni. Nekuti kana wavata nemhombwe, wasanganiswa nemhombwe newawa mhombwewo. 1 Corinthians chapter 6 verse 16. Kwa muzivi here kuti wasanganiswa nemhombwe. Iyo wawa mhombwewo nekuti zvakanyorwa kuti ava vaviri vachava munyama imwe chete. Wasanganiswa manje nen'anga uku muvuki ane mweya wenjusu. Wadowo nemweya wenjusu. Vandaituka vamwe pabrikati uya pano vamwe vati kwaye tonzi prophetess botkata wati prophet Dunham ndikati musataura manje zita nebasa rose. Apo ndipo unoona manje kuti Satani wakaipa kuzvinyadzisa. Takatozomboita kuNigeria kuna vamwe papa vedu tichivata tichitobhadhara maeta ndikati handiwazviona manje Satani haatani kuzvinyadzisa. Isu tinovuka kwazvo tine machira aya anenge achikuvhi ndikati chinda unoverenga Isaya kuti anoti chii pamusoro pevavuki. Kana vakati kwamuri ndai munovhunzira kuvavuki vanorira nekuita zeve ko vanhu vangu vanovhunzira kune vakafa iri pamusoro pevavuki kasi kuti vabvunzire kuna Mwari wavo mupenyu. Saka anotorira nekuita zeve uye in'anga. Ukaendava kuna Ezekiel chapter 13 imi munovhima vanhu semunovhima mweya yeshiri muchivavhima nemachira enyu. Ezekiel chapter 13 verse 22 muchivafukidza nemachira enyu semunovhima shiri. Ndichabvuta vanhu vapamberi penyu kuti zvose zvekuvuka zvenyu mweya wenyu wokuvuka ubve kwavari hamuchazovavanzizve, havachagoni kuvukwa semavukiro amunovaita. Muchaziva kuti ndini Jehovha kwete ini. Ukazoenda kuna Ezekiel chapter 14 verse 10 ane mhosva uyo anoenda kunovhunzira kumuprofita nekuti zvakaipa zvomuprofita zvichainza neanonobvunzira kwaari zvogobetsera iwo unomupa mari. Iyo ndotongwa nemhosva dzake dzekuvuka. Iwo ndoenzana. Iwo waimupa mari wangofa uchingova mvuka. Kana nenjira chaicha rokuti upukute madzihwa hauna. Netishi rokuti unogona kupukutawo kana rudzihwa gwauya hauna, unenge uchipukuta nehembe yako sebenzi. Asi unenge uchitora mari uchiisawo kusedununu. Vaeni ava bvepi? Vati kudini kwauri? Unovaziva? Varume ava vati kudii kwauri? Unovaziva here? Vakasvika kwauri vachiti vanobvepi? Mweya muchero unenge wokubvunza so. Why do you just take things for granted? Unongozvino zvaunongoona kungotora zvisina nematroso kuti ko zvine basa rei. Alright, kwakuti zvine basa rei. Why uchizofunga kuti zvine basa rei? Iwo mweya uyo wokuzokubvunza izvozvo. Nekuti kana zvine basa iwo unozvibvunza chimubvunzo uyo kuroti watombofungisiwa nemweya muchero kuti zvine basa. Ndosaka wabvunza. Kurwirwa naMwari, kurasika kwaHezekia semarasikiro amunoita kudai. Vabvepi vaeni vavo? Vabva kunyika ipi? Iye kwakutoti vabva kunyika iri kure kwazvo. Bhabhironi ndokwavati tabva. Zvikazi tine ukama nevanhu veBhabhironi isu. Iwo unotora muchero wokuzhoko kumuita mugwavha wokuzhoko ndoona kuisa mumba. Mai kana vaenda kumusha kana kuti vaenda kunoita mabhinda uko iwo otora huro woisa mumba. Hamusati kana mambotora baba vangu kana veukama hwenyu kana vanokunamatira ichai kuti chimboyai pano mumbondinamatira mumba mangu. Unotora vanhu vekubhawa uko ndo vanouya vachiita pati, welcome party. Chai kutora vanhu vakada mwana Mwari kuti uyai mundinamatirewo imba yandatengesewa nenyasha dzaMwari. Vaeni ava vabvepi? Vabvepi vaeni ava? Unongotora vanhu vose so kungoti zvakakunakira so. Ipapo akati vakaonei muimba yako? Hezekia akati vakapinda mukati vakaona zvose zviri muimba mangu. Hakuna kana chinhu pakati pepfuma yangu chandisina kuvaratidza. Isaiah 39 verse 4.
unototaridza zvose nekufumura hapwa zvose nekuzvagwa kwose kana nemarore awakaita nemawikinesi emurume wako kana mukadzi wako zvese unovabudza nevana vako neudofo hwese kana mukadzi wako pamwe asingazivi kutaura mari yechenji kana achimbokubiravo unenge uchitaura zvose yati haasi right this time havabudi ndichoziva pandichavarovera mweya mutsvene manje yepo mweya mutsvene ndopaunenge woya manje uchipinda manje pavhesi ya5 ipapo Isaya akati kuna Ezekaya inzwa shoko raJehovha wehondo tarira mazuva achasvika ende rinosvika zuva harirege kusvika ndati rinosvika chete zuva harirege kusvika tazvako tavanga wakangwara kudai ndati rinosvika zuva rokutongwa zuva rinouya andachikubudza richikukotera kubva kuna zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi ya 11 kubva pavhesi ya 15 vakafa vaduku nevakuru vachatongwa ndati zuva rinosvika chete tazvako vachifungidza zvauri kuita izvi mwari havazvioni unonyepa nonyepa iwe kaenda kuna vaHebrew chapter 6 pavhesi ya 4 inokubudza pamusoro pako iwewe usingawisisi vatendi vanofarira kupfuurira mberi pakutenda newe kana usingapfuuri pamberi pakutenda mhaka dzako vatendi vanofanira kupfuura pamberi pakutenda pavhesi ya 4 ya vaHebrew chapter 6 pavhesi ya 4 nokuti kana vari ivavo vakambovhenekerwa semavhenekero vari kuitwa ava neshoko raMwari vakaravira chipo chokudenga wotonzwa mweya wako uchikuudza kuti zvandiri kuudzwa izvi zvinofanira kutendeuka vagowera mweya mutsvene waMwari vakaravira mashoko enyika inozouya shoko rakanaka raMwari namasimba enyika inozouya kana vakatsauka hazvibviri kuvavandudzazve kuti vatendeuke nemhaka yei nekuti vanozoverazve mwanakomana womunhu pamuchinjikwa vachimudza vachimuseka nokuti nyika iyo inoti kana ichinge yamwa mvura painova nesinimirwa navo pamusoro paino kazhinji pavane vanoirimirwa nayo vanorima panyika iyoyo ichibereka mirivo yakafanira pavane vanoirimirwa nayo nyika iyo inoropafadzwa naMwari asi kana nyika iyo ichinge yaberekwa muhwa nerukato inoraswa yobva yatukwa maguma ava mavivi saka Mwari vanokurasha ndosaka uchiona kwose kwamunotama kuya kana wangorega kungorimapo panomeya muhwa nokukato kana wada kutema chete davi iroro remuhwa rodavukira muziso ukafa wawane shanga kana kuti wawa bofu wangoshanyira vayeni so saka shoko ratiri kuparidzirai kana vari ivavo vakambovhenekerwa vakaravira shoko rakanaka vakarava masimba enyika inozouya vagamuchira mweya mutsvene kana vakatsauka unonetsa kutendeutsa iwe nokuti unoshanyirwa chaizvo nevayeni vazhinji vaunoda kuti vapinde mukati meupenyu hwako ende vachiuya kuzoparadza mukati meupenyu hwako vayeni ava bvepi unovaziva vaunokwira uchingofamba uchiridzira mupururu akaudzwa unzi ipapo tarira zuva richasvika nenguva ino zvose zviri mumba mako nezvose zvawakaunganidzwa zvakaunganidzwa newe nemadzibambo ako zvichava zvitogwa nevanhu ivavo veBhabhironi hakuna kana chinhu chichasiyiwa nevanakomana vako vauchazvara iwe vachauya vachitogwa munoitira kana kuti munotangisira vamwe vana vavanhu so mangava rudzi kuchauya munotangira rudzi gwako ngava iwe ndimi munotanga mangava imi kana chiti ngava kuchikarangatora kuti ndimi munotangira mhuri dzenyu zvakaipa kwakunoti tiri muchapter 6 pavhesi ya 4 ndiri Jehovha wehondo usava nevamwe vaMwari kuze kwangu ini usanamata chiri kumusoro kudenga kana chiri pasi kana chiri kumvura kana kushumira kana chivezwa kana chakavezwa kana chipi nechipi nekuti ini Jehovha ndiri Mwari wako Mwari wegodo ndinorova vana nekuda kwezvivi zvevabereki vavo kubva kurudzi rwechitatu kusvika kurwechina kwevanondivenga ndichiitira zvakanaka zuru nezuru zvemazana kwevanondida zvinewe nevayeni vako avo hamene zvako teveranai navo vayeni vabvepi kurangarigwa naMwari kurasika kwaHezekaya dai Jehovha
vangoropafadza kutaura kwamashoko avo. Ndavakuda kunamata nemi ndikumbire Mweya Mutsvene kuti Mwari wamene apinde mamuri, afambe nemi uye ave anorangarira. Mweya Mutsvene kuti ugare mamuri, uye imi pachenyu murambe muchikumbira kuna Mwari kuti Mwari wamene ave anofamba nemi, ave anokuropafadzai uye ave anokutaridzai zvakanaka. Toda kunamata nemi, toda kuti panguva yanichanamata ukumbire Mwari iwe. Uti kuna Mwari, Mwari ndiregererei, ndakatadza, ndakakuitai zvakaipa uye ndakaita sungano newakaipa. Saka sungano yandakaita newakaipai ndoda kuti Mwari imi muve munondibetsera uye muve munofamba neni uye muve munovandudza mweya wangu uye muve munoramba muchitaura neni uye muve munoramba muchindivandudza. Zvose zvakanaka zvichava kwauri. Mwari ndinokudanai panguva ino. Jehovha Samasimba, maita enyu Mwari ndinotenda. Tanzwa mashoko enyu Baba, mashoko makuru, mashoko Ishe Kristu amatidzidzisa. Tanzwa kuti Jehovha tinofana kufamba nemi, tichifamba Ishe Kristu nekutenda. Baba tinotenda. Tanzwa kurangarirwa naMwari, kurasika kwa Hezekia. Baba tibetserei. Baba tinouya pamberi penyu. Baba tiite Ishe Kristu shamwari dzenyu sekufamba kwamakaita Ishe Kristu nemuranda wenyu Abrahama. Baba tinonamata, tinotenda. Tanzwa mashoko enyu pamusoro pemurume anonzi Hezekia kuti iye ashanyirwa nevarume vakanga vabva kunyika yeBhabhironi, nhume dzakanga dzatumwa namambo Paribhadhani, mambo weBhabhironi, Merodhakidhari Paribhadhani, mwanakomana waBharibhani, mambo weBhabhironi. Akatuma tsamba nechipo kuna Hezekia. Anzwa mashoko ake, kurwara kwake. Hezekia akafara kwazvo pamusoro pavo. Vasvika nezvipo nemashoko ekuda kunzwa kuti arise. Baba tanzwa, tadzidziswa kuti variko vakaipa vanouya vachitifudza Ishe Kristu kuti tive tinofamba Ishe Kristu kusarurama. Baba tive tinobviswa pandangariro Ishe Kristu dzekusatendeka pakufamba nemi. Mwari tinoziva kuti wakaipa aripo, anovanda Ishe Kristu achiuya seshato inouya kusoparadza. Baba vauya vana vaBharibhadhani, vakauya nemwati tsamba iri yekunyepera nezvipo. Hezekia akafara pamusoro pavo, akavaratidza imba yake yakanga ine zvinokosha zvake, kusanganisira sirivha nendarama zvakanga zviri mukati meimba yake, nezvose zvinonhuhwira zveimba yaMwari, nemafuta ose akakosha eimba yaJehovha. Baba tinoziva kuti munotaura mushoko renyu kuti musasukwa pajoko rimwe nevasakarurama. Don't be unequally yoked with unbelievers. Baba tinokutendai. Tirangarirei Baba, zita renyu Baba ngarive matiri. Baba tibetserei patinofamba, tisatendera vakaipa kuti apinde mukati mekurarama kwedu. Fambisai ropafadzo yenyu pafamba pakushoka dzedu. Tive tinokutyai, tive tinokuzivai. Hezekia akavaratidza zvose zvakanga zviri papfuma yake, zvanga kusina chinhu chemumba make chaasina kuvaratidza. Akavaratidza zvose, haana chinhu chipi nechipi chaasina kuvaratidza. Baba tinoziva kuti wakaipa aripo achifamba achidzova seshumba, asi Baba tinoziva kuti imi muri shumba yerudzi rwaDhavhidha, mambo waIsraeri, mambo waAbhurahama, mambo waJakobho, mambo waIsaka. Baba ndimi Mwari wokutanga, ndimi Mwari wanhasi, ndimi Mwari wasuro. Baba tibetserei. Bvisai Baba masanzo evasakarurama pamberi pedu. Unzai nyasha dzekudenga Baba dzifambe nesu. Bvisai vaeni Baba vanouya vachitiparadza
pakururama kwamuri. Mwari maita yenyu tanzwa shoko renyu. Baba toda kufamba nemi. Baba tirangariyei. Baba toda kunzwa shoko renyu. Tinoziva kuti Baba tinofamba nekusarurama, asi muri Mwari munorangarira isu. Muri Mwari vanotida. Baba muri Mwari vakatirangarira. 1 Peter chapter 2 pavesi ya 9 vesi ya 10. Murudzi kwandakada, imba yeumambo, imba yakaropafadzwa, imba ishe Kristu yakashongwa, imba yakanga isiri vanhu. Tanga isiri vanhu asi tava vanhu, tanga isina nyasha asi tava nenyasha. Baba tinokutendai, iti nyasha dzenyu Baba dzirambe dziri matiri. Tinotadza Baba nekuziva, totadza nekusaziva, asi Mwari tirangarirei, tiri rudzi kwedu. Tikanzwa Baba kuti varume ava vakaita zvose zvavakaita, vakapinda mukati meimba yaHezekia, vakadzokera Bhabhironi, asi mweya mutsvene ukadzika pamuranda wenyu Isaya. Isaya akauya kwaari akati, ndianiko vanhu vakanga vapinda muimba yako? Iye akati, vakabva Bhabhironi. Akati, vabvepi? Unovaziva here? Uye vanga vachidei? Baba, isai mweya yenyu mutsvene kuti tigone kududzira mweya wakaipa kana wauya kuzotivhima, wakaipa kana wauya Baba kuuya kuzotironda. Muri Mwari vanotida. Naizvozvo Baba, rambai makabira nesu, musatisiya tiri vana venyu. Tikanzwa Isaya achiti, inzwa shoko raJehovha wehondo, tarira mazuva achasvika, nenguva ino zvose zviri muimba mako nezvose zvawakaunganidzwa nezvakaunganidzwa namadzibaba ako zvichasvika kutorwa pazuva richauya. Hapachava nechinhu chichasiyiwa, uye vana vevana vako vachatorwa dzigova nhapwa mukati meimba yaNebhukadhinezi munyika yeBhabhironi. Baba tibetserei, tigone kusuduruswa kune muvengi anogona kuuya Baba achinyangira seshato, kuti Baba rudzi rwedu kuve kunoparadzwa nekutadza kwedu. Nokuti munotaura kuna Deuteronomy chapter 6 pavesi ya 5 kuti ndiri Mwari Jehovha, Mwari wegodo, ndinoranga zvivi zvavabereki kuvana vavo, kubva kurudzi rwechitatu kusvika rwechina kwevanonivenga. Nokuti ndiri Mwari wegodo. Usava nevamwe Mwari kunze kwangu. ini Mwari ndiri Mwari wegodo. Usanamata chifananidzo chechiri kumusoro kudenga, chiri pano panyika, kana chisikwa kana chivezwa, asi ini Jehovha wehondo. Nekuti ndiri Mwari anoropafadza vanoita zvakanaka kubva kurudzi kwokutanga kwezuru nezuru zvemazana, asi ndinouraya nekuparadza avo vanoita zvakaipa. Baba tinokutendai. Tikazonzwa Jeremia achitaura, Jeremia chapter 26 pavesi ya 21 kusvika pavesi ya 10, kuti vaida kuuraya Jeremia pamusoro pekuda kuprofita kwake, asi imi Mwari makataura kuna Jeremia mukati vaudze pana Jeremia chapter 26 pavesi ya 4 kusvika pavesi ya 6, kuti uti zvanzi naJehovha, kana musingadi kunzwa kuti mufambe nemwoyo wangu wandakaisa pamberi penyu, uye murayiro wangu wandakaisa mukati memaoko enyu nepazvanza zvemaoko enyu, kuti munzwe mashoko angu avaranda vangu vaprofita vanotuma kwamuri. Ndichamuka mangwanani, uye ndichimuka mangwanani chivapa shoko rokuti imuridzwe. Zviro kwazvo ndichatuka nyika ino, handinganzwi kuchema kwenyu. Nyika ino ichava shiro, neguta rino richava chinhu chisina maturo. Ndo zvinotaura Jehovha. Baba tibetserei. Tinokutendai Baba, mashoko enyu ngaagare matiri, tirambe tiinemi, tifambe nemi. Tinotenda nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwomweya mutsvene dai zvaramba zviinesu kubva zvino. Toda kunamata nevavo vanoda kupa upenyu hwavo kuna Kristu. Isai maboko enyu pahana dzenyu, munamate neni. Iti Mwari makanaka. Tinokutendai masikati anhasi, madekwana anhasi, mangwanani anhasi.
kose kungava kwandiri ndinotenda neshoko raparidzwa naapostoli Michael Gabriel Prince, shoko remuchinjikwa, kurangarirwa naMwari, kurasika kwaHezekiah. Baba, ndinoziva kuti ndanga ndakarasika, ndanga ndine vayeni vandandichisa mukati muupenyu hwangu, ndanga ndine vanhu vandandichiwadzana navo vasingagoni kufambidzana nendangariro dzenyu, uye nekuti Baba tive tinofamba nemurau wenyu. Baba, ndibetserei. Baba, ndanzwa kuti ndichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kusungunuswa, nekuti iye wakapikira wakatendeka. Baba, ndainzwa kubva kuna vaHebrew chapter 10 pavesi ya 23. Baba, ndanzwa mashoko enyu, ndikanzwa kutongwa kwokupedzisira, kuti nezuva rekupedzisira vaduku vakuru vose vachatongwa, vachakandwa mukati medziva remoto. Ugu ndiko rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Kana munhu akawanikwa asina kunyogwa mukati mebhuku yeupenyu, uyu achakandwa mukati medziva remoto. Zvakazarwa chapter 20 pavesi ya 13 kusvika pavesi ya 15. Baba, ndibetserei. Baba, ndinoziva ndiri mwana wenyu. Maite yenyu Baba mandirangarira sekurangarira Baba kwamakaita Hezekiah. Baba, ndirangarirei. Ndibvisei Ishe Kristu mukusarurama. Mweya Mutsvene ugare neni kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Dai Mwari vangaramba minemi, vakuropafadzai, varamba vainemi, vakuitai vatsvene kwazvo. Bhuku yangu yetsanangura ichitiye, kana munhu achinge atendeuka zviro kwazvo wava chisikwa chitsva, tarira zvakare zvapfuura. Naizvozvo Mwari wamene wakuitai vatsvene, marangarirwa, mava zvisika zvitsva. Dai Mwari wamene afamba nemi, ava nemi kubva zvino nekusingaperi. Nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya Mutsvene, rudo kwaMwari Baba nairo simba ravo zvive nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless.